Pane munhu anodya usiku naapa dzinoiti 10 o'clock na9 anenge achabasa kudya mapopcorn kutonyatsoenda kunopupa popcorn rekuti ndida kudya popcorn ndakagara natsoona kuti era chaiyo. Right. Ndauya guys briefly. Maswera sei guys. Maswera sei yes maiska. Maswera sei guys, maswera here. Kwapisa kunoku. Right. Kwanzi simba ndeupi. Good. Maita miranashe. Simba rashe kumapost uko. Kupage remapost. Kune post yaiswa simba rashe so. Mkomana wechidiki so mchuku so. Anga chinza rukureta munhu 6.5. Ani muzati sita zvezvikwereti guys. Tinokoreta zvikwereti. Zvikwembi. Hani munozvisiva. Tinokoreta zvikwereti. Tokoreta zvikwereti. Kai mambona ere guys Facebook yachinjechi. Yachinje ina maita mirana chipa mwana mbo chongorora. Anza musi kuoneka unozati zvozvise ndakada ndikutaridze zvozvi. Ndakango dai so. Papa kuri kupisa singati ndakabvisa top. Ndosaka ndakwidibira kamera. Ndakabvisa top. Kuri kupisa singaiti. Ndezingada kutambisa magetsi njisa aircon. Kusi getsiro ndiurayira ndotenga pera kumwedzi so. Saka ndangozobvisa top so. Izvo zvanda top. Ndabvisa top kuri kupisa chapisiro chacho. Right. Anzi sekuru saw the post. Yep. Sekuru. Ndisekuru wako precious. Pane post yaiswa kuchinzi simba rashe isene mandanyura papa. Achinzi simba rashe alowadika. Kuchinzi simba rashe andikoreta 6.5. Maiona kumapost uku ndikukudzai kutambira kumapost uku ndokunenge kune dzese kumapost uku teti chikanda zvikwereti kokoko tichikorekta kokoko kwaike vanhu veCapetown ane Capetown anga chikutonhora kuno kuti chibaiwa nekutsvakuita kuti chichiraziya iyo zvusiku kudai so ndikakudzai kuti kuno kuRustenburg unozati amenoti atipinde mumakamfota kana infact sena handichaise kamfota pabed ndongowaridza kashiti pamusoro kudai tongorara pamusoro pabusha kwaidza guys kuno kuRustenburg tinotongorara pamusoro kungoti handina kujera kurara pasi pane pambo kuti kunopisa zoti ningochifunga kuti urare pamatiles pasi chepo kuti unzoka kutonhorera kaya saka ndakaisa chikapeti chimeti so ndombovata musoro saka ndenda kugwadziwa mumasaidhu saka ndizogona kunyatso kuvata handizovati comfortably saka ndinozomuka ndongozorara pamusoro but hatichatozivi kuti kunonzi tinongokwira pamusoro pembedha wotongovata handi mukuisisa kungokwira wotovata mapisiro ari kuita kunoku apa Cape Boxburg vari kuti kwakuchinaya Capetown kuti kurufiwa nechando isi kuno kuti tikubayiwa nekutsva animaona tikubayiwa nekutsva zvokutoda izvi ndakatobvisa topu so right saka simukoma simba ava vandibata apa ndakagwadziwa ndichizama kwapisa musiwoyo ndaita kudikidira kudai econ ndaisa econ ninge chitangu ngesiri kushanda ndobva ndachirega ndivate pasi ndakamboita 10 minutes ndiripo ndikawambavudza kubayiwa idzi ndikati kuda pamwe saidiri ndikadai ndikawa kuti hazvichaiti ndikadai ndikawa kuti ero ndikabva ndadzokera pambedha saka mukoma simba rashe avandibata handitika vandibata vakati kune post yaiswa uko saka tachikumbirwa kuti nditaure neadmin akaenda post ikati ini admin ndozokunogomuziva kuti ndiani akaenda post kumbonyotsvakana nemadmin haapo se this time ndovawanepi hanimaona nyaya yenyu yakamira sei zvikanzi no ndine side of the story rangu saka I'm hoping kuti munhu anyora nyaya ndikati imimi nyaya ine mavhi 11 animazviona munhu munomuziva zvikanzi munhu ndomuziva nyaya ndoiziva animaona asi vane side of the story ravo rava naro ndikaitiwa foneretiwe kuti side of the story ravo kuti inini guys ndingori fair ndogara ndikuudza kuti ndinotozongovengwa especially uya anenge apostwa animaona anotozongokumaka chero usingatom ine handimuzivi
asi V11 riripo tichida kuti uya wawane mari yake achafara ndeuya wana mari yake asi uya apostwa anotongozo kumaka chete anomaona ndo game yacho anyway it is what it is apana tingazviita anomaona asiwo pari fair tofanira kuitawo fair anditi isusu we are fair satofanira kumirawo tiri pachokwadi hanzi simba rashe Kanyongo vanonzi mukoma simba rashe Kanyongo Hello. Sorry nambendi inini phone yangu inofonwa nepublic phone saka muchingodropa munhu anotofona mwafona ndosaka ndotombozobata futi nchidaro ndosandanonoka sinda kunda ndanyora message ndau come back to you right ndavepo pa live and I'm not getting all the admins anyway kuti tibvunze but I'm explaining to people kuti munhu anonzi mukoma simba rashe Kanyongo because ndainoona post vapostwa vakapfeka mukomana wechidika smart so apostwa ari palone antika ari kuti there is a side of the story yenyaya iyoyi munhu ndamubvunza kuti munhu munomuziva here vakati munhu ndomuziva munokwereta here vakati ndaimukwereta asi pane the event dzakazoitika pakati apa saka ndoda kuti ndimutsanangure vanhu vazvinzwisise then tozotangira ipapo because nesingadi kuti mangwana kozonzi munozivana imimi makanobvisira munhu post you know those mozau mongoziva isusu vanhu anoziva saka mukatsanangura vanhu vakahwisisa tikahwisisawo bo No, it's okay. You can them. Okay. Tell them to pay this, sir. Get it. You don't go connect. You need to get them. Vadodha regai pamwanodzoka kwai regai ndipinde mumba regai vapinde mumba macho tiwe guys imi ndimi munofanira kutonga zviri fiandika imi ndimi munotonga kuti posti inobviswa kuti haibviswi depending nematauriro avari kuita because mudzi weposti handisi kumubata munhu anyora posti kuti aconfirm usaidi rake riri kutogwa nabhudha handisi kumubata animaona atori offline saka imimi ndimi muchaona kuti tofamba nenyaya yobviswa here kuti kana kuti pane chokwadi kana kuti poitwa sei animaona saka regai tione vapinde mumba macho kuda wangu vari kuri meni chinzwi spika rakafa Caroline spika remakuwa rakasofaira asi ndakasokumbira kudhara kuti ndandinotengerawo spika remakuwa ndiani hapana munhu akamboda kutenga spika pane munhu akanga achada kutenga spika ari kuZimbabwe mwana uyayo munoti akazoenda nekupi spika remakuwa rakafa hatina spika mazuva rikangoti rirerire robva ranyarara rikati rirerire robva rati zii roti rirerire robva rati zii saka ngativamirirei tinzwe kuti vari kuti nyaya yanyorwa kugroup kupeji remaposts Trish nyaya yanyorwa kupeji remaposts ndo gore rino vanhu vachabhadhara zvikwe iwe tichatobhadhara zvikwe tosese gore rino noti pakaipa unongozviona uchiposta everyday uchipuwa nyaya utozozviona newe waposti wawo hada uri imi tozomwona watongovepo mai mwana utongomanikidza kubhadhara kuti ungagodi edze zvikwereti izvi zvakaoma inda unoona Tania inda unoona post yacho go and see the post go and see the post go and see nai kuda Tania kwanzi ngatitei GoFundMe yespeaker remakuwa pano padiaries panomboda kuitigwa GoFundMe yespeaker zvino kana mukaita GoFundMe chispeaker chombodhura here guys choita mari kuchispeaker achitombodhuri chispeaker chemakuwa chiya achitombodhuri kana toitira GoFundMe chispeaker toitira GoFundMe mari dzinenge dzichibatsira dzine musindo dzinofanira kubatsira chispeaker panapa pane mbingaredzo kuti chispeaker chotengwa nemunhu aiwawo chotengwa nemunhu 1 chispeaker ispeaker remakuwa cheriti ringoti rirerire robva ramira roti rirerire robva ramira munhu 1 chai anotenga chispeaker panapa vanoita kuti GoFundMe imari yemuwanto inenge ichitodiwa ende inotozoitwa ipapo inenge ichitori nemusoro yekubata zvinhu zvine musoro chispeaker chispeaker chotengwa nemunhu 1 ichi ndikabhuda vasi vatisa here uyai mudzoke panyaya mutore nyaya yenyu ndimandifonera halo hanzvadzi ndafunga pamarashika peji No, handikwanisa kuita through mungakwanisa kundisherawo link. Ina handikwanisi kusheya manje pandiri handitombooni pekusheya napo panapa womuda kusheya kuFacebook kwenyu
ndakuti ndipinde ndikwanisa kujoina uramba undijoina. Taurai paWhatsApp ipapa. Munozongoona live yacho. Oh, all right. Taurai ipapa paWhatsApp paspeaker ipapa. Vari kutokunzwa iso. All right. Musikana yanonzi Melissa. Ugara naye kuKempton Park. Momogara naye izvozvi. Ndakatobva kuKempton Park because ainge anditsvagara vanhu vada kundiuraya. Maigara naye semukadzi wenyu? No. Taingoitana sekune muzukuru. Sekune muzukuru musingadhana nenyu? No, ndawirirana naye zvakanakisa musikana zvakanaka. Okay. But munhu andaigara ndichikweretisana naye mari zvosera chimukweretisa chimudzosera chichimhanyira mamwe maerrands ake yenyu. Vakatenga simbi yekuchivhu ndini ndaitumira mari yachona nemaakaunti angu yemukuru neecocash yesasai ndaitotumira arutaura munhu yeibaba but arukangamwa kuti ndinaimutumira mari dzake dzichienda kuzimbabwe napano aita munhu yeimbava ari kurekisa mari kamuri atinakuzwa ndina mari ona mwana wangu akashayika tiri down financially ndopa akatuma vakomana vakauya nepolo kubasa vakatipa ultimatum 24 hours pemari so manheri ndikuenda kubasa ndakasvika kubasa ndikaona murungu wangu akanudza zvikati hapana akafanaba but hazvina kumira zvakanaka seuri mumwe wambosiya wambonogadzisa nyaya idzi because vakafira pano pabasa ndinopinda engine because waona permit tombosiya basa tombonogadzirisa nyaya idzi. Kuimi kuzosvika Melissa kuvigirei vanhu kubasa vanoda kukuurayai manga mari yacho yangagarisa zvakadiko? Mari aida kutanga iri 6,000 yaari kuklema yakanga iri 2,000 so yaikwira mainterest. Ndeyechimbazo. Alright. Imari yechimbazo. Okay. Alright. Yanga iri machimbazo. Saka yakaita kuma 4 months kuti izosvika pa 6,000 kana 6 months amene? Yes. Alright. Saka imi mazobva kwaka mukabva masisi wabasa mukabva matomuudza kuti ndichakupi mari? Handina mvura ndataura naye because pandakasiya basa pachona ina vanhu vaitonditsvaga nekumba ndokuti akatongobuda kumba zvinhu zvangu handatombotakura. Because kana uri munhu ari macho pamatotaura chechimbazi ndatohwisisawo because kana munhu ari machewechi ari munhu wechimbazi ari machonisa kana pakutoda mari yake pane patoipa zvechokwadi. So ndo vanangosiya zvinhu zvangu zviri mugaraji izvozvi kumba kwandaigara. Ndatongobuda. Koimi izvozvi murudi kuti mumupe mari yacho yenyu zvingopera? Ndiri kutsvaga mari kwezvinonzi handisi kushanda currently handisi kutoshanda. Alright. Kana izvo zvinhu zvakatobatwa dei makaziva makatochitotorako zvinhu zvikavhira nemari yachona? Because landlord ari kudawo mari yekuchengeta zvinhu zvacho izvozvo. Mari? Haakwanisi kuzvitora. Hachazoti mari because mari inenge ichiakumulata baba vataura kuti vada mari storage so ndikatopedzera ndatoona kuti hatisina sense mari iyo handibvofa ndakaiwana because ada mari yake tongosiyana nazvo kuti restart again tori nani. Makasiya chine chiyanzvadzi ikoko? Kune mafriji, kune mastovhu, kune mibhedha, kune mawardrobe. So ndikakakulita value yezvinhu zvachona nemari yapiwa hazvichatomboenderani ndada kuzvitengesa. Landlord ari taruda mari? Landlord pandakapedzisira kutaura naye mari yake yaida yanga iri 7,000. Hazvimake sense. So hazvimake ndamupedza ndangosiyana ngakuti ndazvitesi hazvingogara ikoko but ndina kwandobheiwana mari like currently I'm down. Okay. Nokuti Melissa uyu I think panapa kana chisa nyaya yaka vanokanda nyaya kumessenger ndoko vanokanda saka pamessenger panenge pasina namba yake anomaona saka kutomumirira panenge aita online kuti akwanise kuona message mune namba yake here tite zvekumufonera tikunzomubata? Ndinaye namba yake ndokwanisa kumusendera tokora kumuedha ipapa chimuedha ipa good chimuedha ipa foni tibve tangozviclear chimuedha tinzwisane sevanhu tiri vanhu tese
tinzwisisane chimuedhai. All right. Hello Mel. Hello. Yes Mel, uri right? Hello. Yes Mel, uri right here? Mushe right? Ndine hanzvadzava vari kuti une posti yako yawaisa padiary sped up. Vanonzi hanzvadzava ndofunga unovaziva vemari yako. Ndinowaziva. Kwaiwo waizovatumira kuti vaurawe nemahitmen seizvewe. Handina kubvira nambodaro. Munhu uchita nekubvira nekuti unyaya nemari yakawandisa yakawandisa asipo vasingamboraise munhu vandoti sekuru wangu. But munhu uri nenda kutoza by all means kumuvhundutsira kuti in fact basa aishanda pagaraji. Pagaraji akatozotiza awingwa nevanhu vachida mupfuura nekuti angapiwa 6.5 no 8.5 ukuthi waite nomzulu oyitiliya waite ananza wakasenda mari neworld remit but ndini ndinoita vakusenda amaworld remit bawatorera kuti mari yacho yese akatotiza nekuti angapa mari dzavanhu dzakawanda. No, mira Melissa ndikubate ipapo. Vakomana vakauya nepolo kubasa uinavo vakazotanga kunditsvaga. Havana kumbabvirawo kutsvaga vakomana musanyepe, mukutonyepa musanyepe sekuru Simba, musanyepe zvenyu kuti imiwo kuti handina kukutumira here mameseji avo nchitoona vanhu vako zvavari kutaura. Ndinokusendera izvozvo musanyepa makatizira muCampton Park musekuru Simba kana muchiziva kuti muri perfect huya muCampton Park imimi aiwa mira Melissa mirai imi Simba mirai ndive fei apa. Melissa uri kuti sekuru vari kuti vakaona polo yewhite yawakauya nayo iwewe anditika vanhu ava white ndikukuudza mota yandakaenda nayo ndeche green zvimota zvekudhara zvegreen alright chimira Melissa ndipedze vakaona chimota chakanga chine vanhu chawakaenda nacho handiti iwe ukabva wataura pano ukati ndaida Melissa chimira mwe munhu ataure ndobva iwewe wataura pano vakati ndakati iwe wakandivinga nevanhu vaida kundiuraya iwe ukati ndaida kuvhundusirai hapana panaimbokuurayai nokuti muri sekuru wangu ndozvabva kutora manje so mira ndozvawataura vakasekuru vakati ukati makabvirei muCampton Park imi sekuru vakati ndakanga ndichitumirwa mameseji akanga achidithreatena inga ndakakutumira wani mameseji iwayo iwe ukati aiwa ndini ndaikutumirai mameseji iwayo neimwe nhamba ndizvo inzwai Simba kuti abve muCampton Park munomu akatotiza kwena ndaita wandindega kubasa kwake takatombosvika tiri 6 timutsvaga itsvagwa navanhu vezvikweretu vese not kuti ndindega wari kupeta anokota munhu wese inini mangwako Melissa kandichaya kubasa kwako nouya kubasa kwako mawe anzwai kasekuru Simba inini nyaya ndaita kuti muposterweka watopostende posti wanga isadirishwe why mari yandakaishanda muchikumbira mari kwandiri ichupai yeti mumaitonyepa futi mukanzi vakaenda kuti uchechi muchinotora mari dzechema yeti musinafirwa mwana wamakandiudza kuti akapana kufa muchishuwirei zvinhu zvakaita kuti mwana wenyu ndopanengaendi ndichiti nini mwana afai asina kufa ngatimire nyaya titaure nyaya iripo imimi sekuru Simba muri kuzwa mari yanga muri kwereta taurai pamberi paSIS MELLY muri kweresa mari yako yandiri kukwereta 6,000
kwa 3000 ndakakupa musuno muchiti kuda kutenga meshini yekubasa kwenyu. Hauna kurifandwa here nemurungu yari kuti akakupa mari yako iwewe? Takarifandwa nani? Jana nondirifanda inini kana mukutauya. Ndorifandwa. Muri kufunga muti kana ndirifanda ndiani? Ini munhu wandakapa mari. Morinemu chai mangwana ndokutora toenda kuna Morinemu ari kuti akakusendera mari iwewe. Musanyepe akandiblokerei munhu iye akandiblokerei. Mangwana ndiri kuuya kuCampton Park toenda kune murungu iyeye. Imimi saka mari yangu 9.5 yamunayo. Mudanga singorowe zvawo. Aiwa, Melissa, tabvunza sekuru panapa ndikati kuna sekuru, imimi sekuru, makatora mari yemwana uyu mukaenda. Mamuri nitiche nekubhadhara zvikanzi ndobva vatsanangura ivo kuti handizivi kuti chokwadi kwati kunyepa. Zvikanzi after ndaona ndiri kutsvagwa, ndakabva ndazi nemurungu chisiya basa because uritsvagwa nevanhu ukafira pano usina payment zvinogona kundiomera. Saka ndakabuda muCampton Park ndikasiya zvinhu zvangu kumba kwandailoja. Ndobva ndavabvunza kuti makasiya chii nechii because I thought kuti maybe kana zvinhu zvine musoro uinde kunotora. Zvikanzi kune firiji, kune mbedha, kune odropu, kune mastofu, kune chii zvese. Handangobuda. Ndikati right, saka mari iyoyo Melissa agoni kuno zvinhu zvagoni kunozvitora here oisa zvake paauction. Zvikanzi landlord ari kuda mari. Anomaona? Wari kunyepa zvavo kozi landlord kwaigara kwacho kunonzi wakazotuma munhu akatakura zvinhu zvavo na6 o'clock. Vakatuma munhu akatakura zvinhu zvavo. Zvinhu zvavo zvakatakurwa nehama yavo inogara. Mira Melissa ndikubate ipapo. Ndichipedza taura newe ndichakutumira chat andikutaura nalandlord andikutaura naye 3 days ago. Ndichakutumira iwe imimi munoziva kuti pamakabva kunoku imimi chamuri kufana kuita ka vanhu vari kuchengera mari dzavo muomba wakawandisa. Vanhu vapi naye Melissa? Vapi vanhu? Vanhu vakawandisa pane mari dzamuri kukwerecha vanhu mukadzibasa kwacho. Inini sekurusimba muchienda makandiudza kuti muzai ndiri kuenda kumusha kubasa kwangu ndikuenda kuba patoro makandiudzera kuti tatiza mapurisa akachida kusunga yeti mauda security vakatiaicha so like Nyaya yakatiza nyaya yako Melissa iwewe. Ndikuzinzwa. Nyaya ndakatiza nyaya yako iwewe. Musanyepa ndati inini ndikungoti mari yangu chete. Anyway, ndasvika kubasa kwako mangwana makuseni na9. Around 9 to around after 9. Ndasvika ikoko ndikuone kubasa kwako. Melissa, is it okay? Okay. Vauye kubasa moenda kubasa mangwana sekuru. Kana mawirirana Melissa, please come back to me because sekuru vari kuchema kuti bviswe chiwirirana imangwana na9 kuseni. Then you come mondifonera muri mose mataurirana ikoko. Totangira ipapo. Kuti mawirirana kana kuti nakuwirirana. Munhu yeye anonyepa kana atouya inini au confirm kuti auye. Okay. But munhu anonyepa zvinosira. All right. Sekuru moindawo mangwana munotaura zvakanaka mutaure nyaya nemuzukuru wenyu. Handi kuti mangwana munofanira kusiya room yekuti mangwana mugobatsigwazve. Maybe kuda uri kuzinzwawo. Mazvinzwa sekuru. Ndikuzinzwa zvamutaura zvichimene. Mangwana kuseni mochiinda musiyai indai motaura naye muwirirana musiye room yekuti mangwana mugobatsigwazve nekuti mwana uitoza kuti waikubatsirai pakawanda chaizvo. Ndaitobatsirana pakawandisa zvingaiti. Asi hamuna mbokuduburana? Kumbokuduburana? Nomuzukuru wangu. Sekuru nomuzukuru, zvani sekuru nomuzukuru vanokuduburana here? Chimboyo zvani sekuru muzukuru? Hazviko izvozvozvo zvisinei. Hazviko? Alright. Saka mangwana imi sekuru moenda kumuzukuru kana mosvikako iye muzukuru chanifonera muripo toona kuti haufa handiti? Alright. Alright, movata.
Tinofona tiri pamwe chete. Alright, pakanaka. Todzwa mangwana morara bhomose. Ewa isisi pana patogadzirisa nyaya zvakanaka guys. Saka mangwana tamirira feedback mangwana pavanenge vasangana ikoko. Toona ndawa nekutsva naimi zvandichapedza kubvisa hembe dzese nhasi. Ndingoti ndakaisa hangu rima asi ukaita mistake manje panapa. Abodo. Neiyo nedzo bhodhi dzinenge dzasvava dzachembera idzi. Zvakaoma. Saka tamirira kuti tinzwe kuti mangwana zvacho zvinofamba sei. Saka post tombosiya iripo handitika tombosiya iripo. Hanzi ndine 1k yemukoma wangu. Ndine 1k pounds yemukoma wangu pusha chips musoro wako pusha. Okay, amen. Handizivi hangu pakurubura tichamene vasivaramba kuti vakuruburana. Saka tichingogadzisawo nyika guys. Animaona tichingogadzisawo nyika. Guys, regai ndikudzei chinhu 1. Mari yechikwereti yechimbazo haitogwi. Anti muri kunzwa musatore mari yechimbazo. I know kuti sometimes desperate measures antimaona desperate times calls for desperate measures, but musatore chero zvoita sei. Try to avoid mari yechimbazo. Ini ndiri kutaura ndichikudzai izvi nokuti inini ndiri umwe munhu anopa chimbazo. Ndofunga munozviziva izvo ndakakudzai kudhara. Ndine saidzi rekuti kana ndasvika panguva yebasa hamuzombodai. Hakana ndakuda mari hamuzomboda kuti ndisisimelera. Nokuti kubasa ka ndine vakomana vangu vanotoziva kuti vanototi tikunotora kupi this time ndekupi kwatiri kunokollecta. Antimaona kuti kana vakusvikira zvechokwadika unogona kutiza paarea. Animaona not necessarily to say kuti techida kutokukwadzisa but dzimwe nguva techitongokuvhundusira zvaataura izvozvo kungokuvhundusira kuti ukwate ubudise mari. Zvikuru sei inini hangu sofa handina vanhu vanonyanya kundinetsa, handina vanhu vanondinetsa because vanondonifonera vega kuti takamira ndine ofisi yangu pagame apo panongosvika ndopaka yamoto yangu ipapapo. Vanotouya ipa vanenge vachitoziva kuti vanongoti tongoudzana nguva nendakada kugara ipapo musi wacho vanenge vachitambira uyu vanenge vachingochinjana ipapo animaona. Handina ndine tofanira pamazimba ndasara nemazimba ndofana ta 6 chete. Vamwe vese ndakazvidza papenyu wangu kuti zimba handichakwanisi kubatsira nekupa handichapi zimba mari chero zvikaita sei because pasinawo kuti kudii kana kuti kudii zimba rakaoma panyaya yemari. Zimba rakaoma. Saka ndakafedza vanhu vemuno manje havanetsi. Anotoziva kuti ichita client yako kusvika amen ende ichita client yako zvechokwadi because anouya kutozvitorera mari yake atora ke 1000 rake animaona 1000 rinodzoka riri 1400 ini yangu 40%. Animaona so musi wekutoti nhasi 25 yasvika ari kutoti ndoya nemari tosangana nemi kupi tosangana pakati otouya paya handika otokupa mari iya achitokupa mari yako achitokudza kuti apa ndiri kupa example achitokudza kuti musi wa2 ndokumbirawo mundipo kana 3000 ndodoita ndichitoziva kuti ningi musi wa2 kana musi wa1 3000. Animaona saka mari inongodzoka mazuva 5 kana 4. Animaona yobva yadzokerazve kwavari yatowanda vokorazve yodzokazve 4 days vandika ndosara neprofit yangu ndomudzoserazve. Animaona tichingodaro saka munhu anenge adori client yako zvokutoda ende vemunomu nekulisito havatotizi anotokutsvaga ende angatoisungirira chero ukaenda kuzimbabwe ukaendepi anenge akasungira chero kuti hai manje ndikakukanya ndozvobatsirwana nemangwana anenge hatombokanganisi zvinozimba. Handine kukavotozova pasipoti ari munomba munofanira kusekai muona kigwaimi pasipoti yevanhu ari muno unongoisi kuenda kunotora imwe kuzimbabwe vazimbakana. Animaona saka musatore mari dzezvimbasi asikana don't take mari dzechimbasi. It's a business, ibusiness zvaro handika because tiri kuhasirawo tiri muno but mimi madhaizi usatore mari dzechimbasi kashoma munhu anotora mari yechimbasi obva abuda zvachose kuti ndaclear ndakuinda makaita basa obva atoti makaita basa utoendera tu hazviitiki chero akada kuoneka anodzoka chete zvinoita kunge zvine kaspiriti so animaona ukangobvira wapinda muchimbazo zvinoita kunge zvine kamagineti so unoramba uchingodzokera zvinoita kunge zvinhu zvekukasini zvaizvozvo zvanoenda zvekugambula zviya. Animaona unoramba uchingosodzokera chete chero ukada kuti ndakuda kusiya unenge uchingodzokera. Saka musatore mari dzechimbasi. Saka ndo nyaya yacho nakaisa handakuya nefesi zvokuti tingaita life yakareba kuti tingaita life yekuti ngatigarei timboita kana rimwe awo handina kuya nefesi yangu titori murima because kuri kupisa nakatopisa zvangu kuti ndikiri top kudai. Mazimba abhadhari havaiti izvozvo. Mazimba ritori dhimoni rinoita kunge dhimoni nodorini rinoita kunge dhimoni chaiko rinoita kunge dhimoni chairo. Saka musagare mangopinda masviri. Find other ways dzekuti uite zvinhu zvako usagara wapinda masviri. Anomaona hanzi zvechimbazo
siyanai nazvo imi. Inini here memory ini zvitori pabasa ka dhidhi yangu nditori pagraft naro nditori bhizinesi rangu iroro zvekutodaro nditori bhizinesi rangu zvekutodaro iroro. Hanzi vhurai makosi SIS MELLY. Apa makosi ndovhura mundotaura nchinenge dzichimbaso. Kwai I wish I could give people kwai next time sasema passport take phone. Ukatora phone manje anosara nei? Musara pai. Hanzi na Lydia alright tegani mbovhurira vakambotora zvimbaso. Tingotora kana 5 people ndobva ndainda. Vakambotora zvimbaso yatimbowo experience yenyu kuti makafamba sei chii chakaitika. Mutiudze chokwadi nokuti ndodziziva nyaya dzechimbaso idzi. Ndochinyazodziziva handiudzigwi muye muchitaura chokwadi. Vakambotora chimbaso namba iyo ndaisa fona itinzwe iyo ndaisa fonai vakambopinda muchimbazo chaiko iyo namba iyo fonai aisa request aisa aid ndanichiti ufoni manje ndotya ndikakuedha inogona kuzotikanganisira network ndikakuedha ndotya kuti inotikanganisira network ita zvokufona tatisavonga kuti taifanga kuti apati tumba ndazononoka kakupindawo munomba ndanonoka because ndamboenda kaiko kuzvikwereti ikoko ndamboenda kuzvikwereti ndambonogara ndakamirira vanhu vakabva kumaini vanachena vangu anditi ndosvika na3 maizozosvika kumapast 5 maimwana ndakangogarapo ndikabvapo ndikazoenda neumwe kwaanogara uko kwakuna umwe vanhu kumarengi kwake kwanga chitodawo marisvinu chaichai saka vave kuda marisvinu yemwando ndatowadza kuti mondipa bhuku remota ndobata bhuku remota totangira ipapo. Anzi ed beauty ndosvika ndikakuedha aizotinetsi here network rega nditry I don't know let me try. Apo madzimba unozwa nhoroondo ukaudzwa kunzi izvo ndakaenda kumusha wakashiwa munozati nhoro ndidzo pachimbazo hatimbodziri kudziwa guys hatinei nhoroondo dzenyu pachimbazo guys ndingoda mari yangu zvokuzonza kuti kwaiko kwakatofiwa zvimwana ari kuda kuti mwana wangu akazogwara hazvinei nei zvimutondo dzaizvo zviya uri kudecline one beauty family page you are declining. Kuna mwe bandogara ndagara ndingodza musimba cho nemi kana dzamuna ndimodudza izvo business saka ndimoti ndidini ngano dzenyu ukangodai izvo zvimari nditokupa yakatoshota pane zvakazoitika ukandoda kuti ngobude chiti wakadai wakangosama kombe zoti nyani ngano dzatotanga izvo zvimwana mwana wangu akatozodai zvikazodai papa ndikutodiwa mari kumusha next month zvevokupa yanika nayo owedzera yasara ya next month wakunotora yaya imoswa zvinzi he zvakuoma izvo zvikumusha kwakatosvika votonzi kwakatofiwa vanhu vose vakatomirira every month ndikati nhai baba imi ini nyazi zvavakuzaana dhiri nadzo dzisavakutotaura idzi haana dhiri nadzo ini kandaika pamusoro podudze ngano dzeidzi ingobudise vana mundipe zvengano dzavakutotaura idzi kaidzi handitotoriwo nedzangu handikudziwa. Halo kola SIS MELLY muri mushe murise makambopinda here muchimbaso? aiwa ndakupinda but ndaimbopa chimbatso. Alright. Ndazoudza masista angu aya kuti madhayari echimbadzo achitorwe achitorwe ini ndakapindana nezvimwe zvinhu zvekuti nanhasi ndikada kuzvifunga dai soka hazvitauriki unongotori soja ginda guri soja chairo izvozvo zvekuti vakomana ini ndaingofona so kuti boys chakaputika topinda parodhi so uchiona munhu achiitwa wastaki zvekuti I wouldn't want to go back that road. Panewo makatomborovesa panewo makatombobata batisa kutobata patori nevanhu vatori vakatotiza mucape town kuno kwandiri kuno kutoenda dzimwe nzvimbo unzi tikukupa 2 days kuti kana usina kudzosa mari iyoyo ubude mucape town. Kana abuda mucape town mari yenyu muzoiwa nepi? Taitora zvinhu zvake zvaanenge asiya. But zvechimbadzo hangu I wouldn't advise people to go there. Your peace is more important than zvechimbadzo. Zviri nazvo zvakurara one wakorota yako usina nechimbadzo. Chaka chimuzarishi chimbazo uchangotenga kupinda mugame the first 6 months uchitanga kupinda mugame rechimbazo that is the toughest and hardest time because vanhu vese even vanozoita maloyal clients ako anotombokushungurudza
and ndopanobuda chiginda gori yachese. But after that ukabvira wangobata vanhu vako unotobvira ndopaunotoona vanotonetsa yava ogarawo vascratcha andiona ndopauno kuscratcha kuti ninge hapiwi ninge achingopedza handichamupi ninge achingopedza wobva wasara nevanhu vako vari loyal chaivo chaivo zati kune vanhu vari loyal. Ndine mumwe musikana so mukadzi actually muSouth African mukadzi yeye ndakasvika pakustore izvozvi ndakamisa mari yake haichafambi but munhu ikastoma yangu yemakore uza zvakaitika chii akaenda kuSARS anoshanda kumainuko akaenda kuSARS uko akanzorukwereta SARS anomaona anzorukwereta SARS akati akauya akati ndo zvataugwa maisha kusanzi ndokwereta SARS saka when I pay slip yangu handatombokora mari ndikati bo ndikasaka todini anomaona right mwedzi unoyo handisi kuikwidza tomira takadaro same customer yangu yemakore ndobva ndakuikwiza ndobva ndamisa mwedzi unotevera ndobva aona futi payslip yanga same ndobva ndida kutonobvunza zvikanzi kuSARS you are still owing us mari nyora maemails ubvapiwa mafomu diudi ndobva ndifanira kati aiwa ina ndichapindire zveSARS nokuti yakutondikangaza business zvemwedzi uno ndikukwidza ndobva ati ndobva ndakwidza ndikutaura last of last month antika iko zvino mari yake yanga yakutosvika kuzvi 80 90 takabva ndaimisa SARS zoti yakazomupindura kuti chii anenge achindiforwardira maemails SARS yakazomuti chikwereti vari kuramba chibata mari yavo chikwereti chavo ngati chikwereti chakawanda vasingabati mari yavo saka vari kupedza mari yavo kubata muna August. Saka chiimagina kuti muna August inini ndichingokwidza mari inenge yapa mari apa haisi mhosva yake iSARS ndakabva ndati right no problem ini ndakuchikumirira tochingoramba takamira ipapapa handichika tochitongotanga kuda toita terms of payments kuti panotanga kuya mari kuAugust uchatanga kubvisa mari yoramba iri papa. But I think izvozvo zvokuti panonyanyonetsa ndo pamataura pekuti the first few months ndo panonetsa ende ndo paunoona zvakawanda SIS MELLY hainini handiri if you see me ndinotonge ndisina mbova ndambopindana nezvinhu zvakadaro but deep down takaona zvakawanda SIS MELLY ndandine boys dzangu maNigerian so nemakongo ekuti ndaingoti ngiri kana mari yaramba kubuda but vaizotorawo zvavo yavo pane vaya vanenge vanetsa vanenge vanetsa kubhadha painozobudawo ndozotora percentage yavo as long as mari yaita sei yadzoka but it's not easy kwana waiseni angu ino ndatove blessed because handisisina kana makastoma ekuti anzonoindira kana kuitira noise kana kudika kana vanhu kuti nditori kumba ndingachitongofollowa kutoti muri papi uyai ngatsangane mangwana nhasina kundikana ndokubatai mangwana handichatombotsvagi zvokuti kwaanosoka tsvaga nemunhu zvezvo kana kumufonera kana aiwa anotokutsvaga iye ndiye vakauya nevanyuwa nachovaudza vanyuwa nachirata tidi kukanganisigwa inini handakusvika phase iyoyo manje kuti ndandine maloyawo ndakangoita I think 7-8 months ndichikweshana nevanhu baba ndaonoti it's not worth it ndobva ndasiya ndasinozosvika stage yekuti ndandine maloyawo manje because vanhu vese vainetsa saka ndangosiyana nacho aidhira nemaZimba vaZimba kumalocation uko munotourayana musafema muite business auite business nemaZimba chero chida hazvinonetsa kuita business nemaZimba because samwe vane kakuda kutokawadha kavanoda kutoita so katoripo. All right, thank you very much caller regatimbonzwa vambo. And if you ukaenda pana pamitamira just know kuti uchabhadharwa neFacebook. Aiwa guys kwere tinofanwa kubhadhara. Kwere tinofanwa tichibhadhara. Ndifonere. Hello. Hello, SIS MELLY Murisei. Murisei. Mushe. If you haven't only just one advice, yechimbatso. Takaita problem mumba medu tatenga mudziyo wedu handiti. Then we couldn't afford to claim that property because kwanga kuchionwa tanchikwereta storage. Ndobva murume wangu auya neidea akati akubasa kwavo kune munhu anoita sekweretesa mari ndikati avo alright because tanga tatoita serious problem yekuti totonetsanangana mumba so abva aenda nokwereta the first 5,000 ndisingazivi ndobva angwerekana ati ndabhadhara half chikwereti chechakupi kuproperty yayo then ndabva ndati alright
then this munhu yawe at 5,000 in 2 weeks here inenge ichikwira, so anombhadhara ya 6.5 baba 2.5 then yanga ri 5,000 then isitobhadhara in 2 weeks tomupa 6.5. why pa 2 weeks that 2 why pa 2 weeks 2 weeks just because vaishanda pasame basa, so they could vanoita mari, saka they would take advantage of that. But still, why per 2 weeks? Because chimbazo is 30 days, it's 1 month. Why per 2 weeks? Iya meno zvaanoita zvokuti anoita ma 15 days, like 2 weeks plus or minus. So iwe nawe yekuti unenge uine pressure yekuti chinhu cheshe chakutorwa, we need to pay it up and stuff. Ndobva yekutanga tabva taclear tikabhadhara, then yechi2 murume akutonetsa kutoti hatitore sha apaenda kuti zvine kamweya zvine kaspirit, yes, zvine kaspirit. And haungoti pressure kana kuti stress. Ndikakudzai kuti mari mumba tanosisa save any cent. Taiti tikaita mari tobhadhara mukomana uya, totora imwe tonobhadhara property. Takaita almost 1 month, but that property taida kubhadhara, still we couldn't fulfill the agreement. Tikatozopesera ndaona ndikati no man, we are getting into the wrong books. Unongonzwa kuti tora ende wozosvika paextend yekuti unotoona kuti akazombotinetsa kuda mari yake zvayamadarikidzwa ne3 days. Maiwi hondo yacho totaura kuti 100 rand yakutokwira ne50 rand. Apa basa pachagarikiki. Kubva musi iwoyo ndakazobva ndikati chera kakomba ndikati handidi kuona chinonzi chimbadzo. No more chimbadzo in my house. Ende kubva papo handidi kukunyepera, in less than 1 month takaclear property yedu tikatora, everything was well. Saka it's a warning, don't take that thing. Unozvipidza kumweya shine right. Unoziva kuti panyaya yechimbazo, even varume vakadzi ngwarirai varume venyu kudzimba, takungokudzai wedu nokuti tiri kutochisa zvinenge zvichiitika. Ndine vamwe makastoma ndinawo inini evarume vakatoti ndofunga nosvika kana kuma 17 18 uko, varume vanotora chimbazo zvisingazikamani vakadzi vavo. Muziva chimbazo chavanotora ndechedoro, ndechedoro vanotonyatsoziva, like mwedzi uchiti pakati pemwedzi kudai, so handika especially ukaita mashows ava ayaya mabhendi kana chii, vanotofanira sistereni, nditofanirwa sistereni, vanenge vane imwe ka anokutora imwe pamusoro. Ndikakudza kuti mari dzavo dzinenge dzazosvika pamarika, vanenge vakatanga nekutora mari shoma dzisina nebasa rese 500 rand, vachiti 500 rand yekuenda kudoro. Anomaona zvamukutaura ichokwadi. Manje inini murume wangu ndakabva ndagara pasi ndikati ukangozviita chete uchaona kuti munomba hamungudi chakanaka, hatidi kuona. Ndinoona vamwe vavanoshanda navo, unoona kuti life hapana. Chamuri kuita chacho apa muri muSouth, chamune muchiita dhololo, munoshandira mashonisa chete. Chimbadzo chedoro chako nditokudzaiidza, mbotokufonera kupera kwemwedzi anti abhadhara mari yako, antika musi wa 25 musi wa 30 vari kuenda kudoro, ndofunga ndingapowa mari nevakadzeredza akwana nachiyandisi akutofana sister toda kuenda wakati todawo ma 5555 vanenge vari 4 wakutowa pa 2000 anti ma 5555 wavapa votoenda. Antika musi wa 15 uchisvika vanenge vachona vari kuda mari kuenda kubhawa kudoro, antika ko sister nchimbotona kuchikana ma 55 anomaona i5 yekutanga yakazvimirira neinterest yayo, i5 ya15 yakazvimirira neinterest yayo, panoti kupera kwemwedzi makwiriro adzinge ndo makwiriro adzichiita mari idzodzo kuzonipa pamukudai, so munhu wana akutoowa kana kuti kuma 4,000 asi yakatangira pa 500 rand. Chimbadzo chedora mpenyu andikukudzai, ndikutokudzai vamwe vachona ndi vakadzi vachendowirana navo pakuti vanenge vachimbotora mari vese nevakadzi. Murume wacho angachitokuudza kuti musaudze medhema avazivi, vakadzi vanenge vasingazivi chichiitika. And hautombozvizive kuti angachiita this thing and they can do it for a long time usitadza kutozviona. Ndakabheta mamwe makastoma, so anomukona ndakazomascratch makastoma iwayo ekuti ndaitomeka sure kuti kana uri musa 2024 antika 24 ndaimuka na 12 kunomira kunovamiri titotaura ngatisanganei pabhengi na 12 because vaitora futi macash loan aya emtown aya, saka zikangoti 25 mkori 24 12 ene 25 macash loan aya kuita madebit order
handiona madebit order ukangomirira mangwana muaccount munenge musisina mari saka ndaitenda kunomira pabhengi navo kuti ndiwane yangu handimaona ndichingoti kovunobva natoti kadzi ya nditoti tora mari undipe yangu nendinaye mumotikari odonisa kadzi yake totora mari otondipa yangu kamene vanozoshotawo kuti ndiani wemutaundi makeshilona ani akatotora makeshiloni kana 6 ari munhu 1 amene anozoshotawo ipapo ndiani ina ndakuenda ndikanoti zvinotoza kuota naimi nchingwenda pasokoma nevarume vanotora mari paATM tobva ndazongova panangona ti mari dzavo dzaperanga bva ndavascratcha ngati aiwa ina motora kwamunotora ikoko animaona ndichakwanzonditora mechipo yemari saka chimbazo chinonetsa. All right, SIS MELLY, my All right, dear. thank you, Mingino, thank you. Just want to cope alive. All right. Hello. Hello. Yes, yeah. Hello. Yes, Mama. Tukunzwai. Uri pa live? Tipa live. Dzimai imwe phone iri kusere kwenyu. Ndadzima. Mavha maziva kuti ndiri mama ndoda kutaura zvezvimbatso. Taziva. Voice rangu rinozikanwa. Voice rangu rinozi all right. Okay, thank you. Vanga vachitaura vanga vapedza here? Vapedza. Okay. Hai, ndakakura muzvimbatso mufunge inini murume wangu ndiwo akatanga zvimbatso muHarare. Ende nyaya iyi ndakamboitaura kudhara ende inozikanwa nenyika yese. Saka ndoda kungorayira vana vari kukura nevana vedu vatakazvara. Vana vangu chaicho vanoziva kuti hakutorwe chimbatso. Nekuti murume wangu aishanda kukambani yepamusoro yekuZimbabwe yekuti ukainzwa kuti unongoti chokwadi vangatora here chimbatso. But taitoenda taitodungamudzana amai nababa nevana Mukoto mai mwana kuna Samora Mashero nekwira zvinotora chimbatso. Takasvika pakudzimirwa magesi akadamburwa kudamburwa mudenga chaimo chaimo. Takatanga kutsvaga tsotso nevana tichitsvaga tsotso. And inini ndaitengesa mafreezes, ndakatanga ndichitengesa mafreezes ndichirima muminda. Takararama neizvozvo. Baba every month vachinotora chimbatso every month vanoti ndiperekedze ndiri kunyara kunopinda. Wakomana unotobereka mwana kumusana uchinoperekedza baba kunotora chimbatso. Watora chimbatso. Inini chakanakira chimbatso chaitorwa nemurume wangu ndechekuti ndaitoziva zvaishanda mari yacho. Nekuti kaikitongodzosera. Kupuwa futi. Rent. Tabhadhara rent nekutenga tushoma yobva yapera. Yasara yacho woenda nayo kubhawa whatever kwawachaenda nayo ndizvozvo. I suffer. Handizivi kuti makore mangani andakasafa. Ndakagara pamba paipai makore mangani about 6 years. Ndakauya ndine I'm thinking ndinoda kutaurira vanhu chokwadi. Ndine wana 3 wechi4 ndakazozvarira pamba ipapo. Wechi4 takazvarira pamba ipapo kusvika mwana yeye akure kusvika kuti haakunza anofanira kuenda kucreche. Tiri muzvimbatso. Nababa chivatungamidza tichitoenda taitoenda ndichiita maraundi zvepamba ndini ndaimhanyamanyira ndaitengesa musika ndaizikanwa nini pagedhi pangu vanondiziva nini vakutonzwa izvozvi ndaitengesa. Hapana chandisingatengese chinonzi chinotengeseka eze pamusika. Ndichirima mavhesitebhuru ndichiendesa kwamakwati zvokuti hapana akambozva kuti tine chimbatso. Kusvika ndachitaura ndega nemuromo wangu uyu. Murume wangu haazvitauri nokuti anoziva kuti mukadzi roya yakabata yakanga yakaoma. Mama kutora mari mabhanana muchinobhadhara chimbatso. No, handina kumboita izvozvo. Handina kumbobvira. Ndaita kuti mari yangu yandinosuweta yandinoti vana vangu handina. Baba pechavo ndakutaura kuti baba kubasa kwawaishanda saka waishanda akutaurike pano nokuti vanonditi munopenga akutaurike. Saka mari yavo ichingouya inongoenda ikoko yobva yangopera. Inini yobva tobhadhara rendi obva watora futi tobhadhara rendi nemagesi akunda tatongobhadhara rendi zvatofara.
yange pamusika ndichawapa yawo 50 cents dollar mazuva yange 50 cents 50 cents ndowapa yavo ndogadzira lunch box yavo kana kuti musi uyo ndaona kuti zvanyanya ndobva ndavaitira chi dhora rekuti vazonotengawo kubasa ndaitoenda navo pamwe pacho ndaitomboenda kubasa kuofisi ndaisarudzwa sistimeti ndaisarutwa nekubasa kwadhedhi hakusi kwekusaruta ba kwavo ikoko hakusi kwekusaruta but everyone knows me, bold me. Kukotamisa musoro kuti mama ndainzi maiguru maswera sei maiguru mauya munakuona ndasingaende kuko ndoenda ikoko after 6 months kana 2 years handiende kubasa kwako handina kumbobvira ndangoendaenda ndaizongoenda pandinoenda nzouya shavi chairo ranga ritori shavi chairo shawa rinamboti shaweri shawa chairo munoziva kuti pakabva pauya kubasa kwaikoko kwabva kwauya ndakuzvitaura nhasi ndakambozvitaura to zvikanzi uri kuenda kunoita kunoprezenta haniko kuuk kwakazodai zvikazotaiswa zvatidai handichatombozviziva ndikati zvoshuwa here tedi zvikanzi ndizvati kutoita ndikatodaidza vana tikatofara mai mwana tichiri pakamukoto kedu kataigara kaka 2 bedroom house tikafara mai mwana vana vese vakafara kuti zvinhu zvitofamba apo zvikanzi nadheti handina passport ndikati nonduudza alright muri kunzwa here ndakateerera ndikati dheti hamuna passport saka toita nendozizoti hamuna passport saka toita sezvikanzi handitomborina mari ndikati ndakutomhanya inizvi iko zvinezvi ndiri mari mapassport anenge aita $24 mazuva iwayo ndinga ndina about $17 ndikati ndine shamwari yangu yandinoziva kuti ndikaendako yechimbasi inowedzera kwete chimbadzo that was a genuine friend genuine pandamhanya ikoko vanondipa mari ndikati ndikukumbira handambomuudza ndei ndangoti ndikukumbira ofunge ndikundasiri vatondipa mai mwana ndikati deti mari yakwana yepassport ndibva waenda zviri ndezvamupaka izvi deti vaenda mai mwana apo chimbadzo chichiripoka chisiri kungoenda kunotorwa nekudzoserwa nekunotorwa nekuti every month baba passport yabuda vanzi wakutouya kuuk kusemina whatever semina ndikabva ndapinda mupeto ndikati tete mukangodzoka pano chete marriage yapera mukati ngodzoka chete enough is enough if amatsvaga mabasa ndozvisambazvikati kune vanhu vakawanda vakaenda hama dzese dziriko endai munogara mudzimba idzodzo dzavo endai munogara mudzimba dzavo asitomugara mumba mauyu zvinogara ndikati whatever zvamuchainodecide ikoko endai ndo pakapera chimbadzo chekuzimbabwe asi ndafarira chinhu wani mabata here vechidiki umu mama vari kuti dhedhi ione imimi munenge nchiti iwe giribeti iwe tawanda iwe edwin ndozvamunenge muchitaura mama vari kutaura kuti dhedhi chero vasisina muchinavo here dhedhi kati vakashaya dhedhi variko kuno dhedhi variko vanenge vari kulivhini mai mwana dhedhi variko kuti tinogara kulivhini tinogara kulivhini asi nhai mama ini mwana wenyu inida kusununguka muri mama wangu I want to be free. I want to open to ask a question in class. Now you know kuti imimi you are a free spirit. You are a free spirit. Kuda kubvunza mama. Imimi ne age yenyu muchiri kuita here shiki. Nemurume wenyu. Munoziva kuti dhedhi vakauya vakandisiya ndi mwana mudiki ndiri kuAfrica. Mwana wangu ari grade asi usati aenda kucreche. Ndipo vakandisiya. Ndikagara about 10 years ndiriko kumusha. Vakazouya mwana ndichaziva kuti makore makandinga nyepi. Vakauya tikamboita ipapo. Patapedza ndibva vazonditi shamwari ndiri kugadzira kuno kuti muyewo nemhuri chichi nekuti ndakazenge ndabudawo ndaida kubhutana kuitira kuti vamwe ndingauyewo handiti zvinhu zvese zvaka zvauma muzimbabwe let's cut vandauya kunoku handiti ka ndauya kunoku I'm so sorry pano pane vana aiwa vana vari pana vanouya they come at their own risk ino platform yedu sibachembere saka totaura zvatinoda vanozviziva
ende vana vangu vacho varioripo. Panguva yekucharaidza vana vangu don't worry pakaiva vana vangu tiri kumbobvunza vana vedu we want to know pandauya kuno about 3 weeks to 4 weeks tichingotraya zvichidanikira but dedi munoziva nyika yekuno ende tiri 10 years different nadedi nini nadedi tiri 10 years different saka energy ikabva saka dedi vakura 10 years difference saka vakura saka ndakaona dedi vakunoenda kunotora tumapurisi tweburundi katoona kuti ndichatouraya munhu vaida kufadza imainetsa here maidai maivanetsawo munovanetsa kuafrica wamweni yesi ndiri kuafrica ndakamirira munhu one asi muri 24/7 24/7 I never cheat on my husband I never cheat on my husband. Wow. And vana vangu kandi vanondipupurira but hama dzekusaiti kudo dzaingotaura kuti anongoura angamboga 10 years ndotoura hazvingatomboita but I have my children ende unogara saka izvozvi imi mudheti vakura imi havasati vatora pensheni here muchiti vari kulivhini vasikana havasati vatora pensheni kuno kwakaoma sisimeri kuno kwakaoma kana tisiri vanhu ivavo kwakangooma kutorenge chinhu iko nezvini ndiri kutosafa ivo vari kusafawo kwavari onondi off kuchipatara inini enondi off kuchipatara saka tingori mhuri 2 dziri kungosafa komadi kudzoka kumba inyiko zvino chandinofarira ndechekuti takagona kuchengeta vana vedu vana venyu vakura last born yakutopinda mu25 ndozvandinondofarira kuti mwari ndinoda kutenda konai mama kuti murambe muchikuvara henyu nemusana muri koko kuchidzoka zvenyu munyatsozvigarira nemudhara wenyu muri pamwe chete kuno ndozvavari kutaura dedi vakavaka kumusha kuzevha monogara mukicheni menyu muchifraya muri mukicheni menyu muchibika muriko sababa bedroom nezvese zvese zvakawakwa saka but ndiri kunyatsotarisa kuti kana ndaenda ikoko kandakunorima I can but vana vese vakuti mama it's not worth it. No, it's zviri nani mugogara listen to me hamusi kunditeerera zviri nani kuti mishonga yenyu nezvirwere zvamuinazvo mese muri 2 zviri nani ikoko munorapwa mahara kuno mukauya muchangonopa hatikwanise kuzviafoda alright but patigereka kwachonaka marenda acho akatokura zvese zvinoona zvese zvemahara mishonga yachona but we can't afford the living handikwanise kana kuenda kupati chaiko chaiko handikwanise kana kuenda handikwanise nekuti ndikada kutoenda kana ndakutobvisa mari yemagetsi ndakutobvisa mari yegasi ndakutobvisa mari yemvura ndakutodedi kuti wauye kunokwanotobhadhara imwe hameno 30 pounds 45 pounds kuti wauye wogoenda wosvika kunokobva wagara 3 days or 4 days vasati wazorora netreni iyeyi wodzokera futi zvinotongodzosa urwere huye zvichingodzosa saka tanga toona kuti mwari pindirai saka ndapota sisimeri advertise yayo dedi vakakwanisa chinhu chavakakwanisa tinemba yedu vadedi vakatenga stendi ndichitowaseka mai mwana kare ikaka it's another day story dedi vakakwanisa last year kutenga truck yavo hombe yakakurisa truck iyoyo saka yakatosvika kuzimbabwe itoriko kuzimbabwe mwana wokucape town muapostol munovaziva vakaenda vakanoitora kunamibhia ikanosvika iko ndikutotsvagawo vanhu vari kuda kutamisirwawo zvinhu zvavo itundi pamba musikana akabva kusouth africa akumba kuti pamba pacho pasafe pasaore handitika tigadzirise paa pasina kana mvura inofamba kana chisei saka ari kuda kutamisirwawo zvinhu zvake ndapota ari kuda kutamisirwawo zvinhu zvake kana une podya dzako kumapurazi kana une imi zvamunoita chindwai mama imimi zvamunoita mangwana munotaurira sisi vangu vari kuzimbabwe kuti vatore picture yerori handitika vatora picture yerori mondipa picture yerori nemadetails acho nemafone numbers avo pavanobatwa isi toadvertisa vari kuda transport batai apa namba dzakati tokanda saka imimi aiwaka imimi muri kutsvaga bhizinesi kukura kwerori hazvina basa kunowana anenge achidawo rori yakakura iyoyo andimaona anoda kutakurirwa zvinhu zvake vari kuvaka vakawanda vanoda rori dzakakura idzodzo idzo andimaona saka
munongotumira toposta chete. Asi mimi muchiona zviri nani ndezvipi pakuti mabhuzi acho ari kukusungai futi anomaona, asi medication zvayo mahara, asi mabhuzi anokusungai nekuafrica kwamunenge muri kumba kwenyu anomaona, kokuti muri kumba kwenyu hamuchaiti zvokurima, moita izvo kuchengeta kana zvipfuyo chete muri payadi penyu. Ndatotaura kuvana vangu, vana vese vari kuramba, vana vese vari fu vari kuti no, but munokuvara ndimika manje, vana vari kurambireiko kuti mudzoke kumusha? Vanobva vaenda kumusha, mai mwana vanobva vaenda kumusha kwangu kwandakazvarwa inini, vanotora upenyu huri kuraramwa nevari kurarama mudhorobha uko. Hama dzangu dzokuramba mudhorobha vabva vaenda kumusha kwandakarorwa, vabva vaita kanzi mama no, vari kuramba. Amen, kungoti handizivi hangu, but zvanga zvakanaka kuti dei vanga vakuregai machidzoka. Mamufanwa kuti muchidzoka kumusha manje mochitanga iko zvine zvemari iri kusevhu iri kushandiswa nadheti maingozvipata gete kuti probably by December motenga zvipfuyo zvenyu, dzingava nguruve dzinoberekana hanimoona, muchiita nehuku nenguruve nechii, mongo murime hanimoona, munenge muchingokakomana kenyu kamunopanda $100 kanenge chifidha zvinhu chikachidini kachidisi zvomusha wakavakwa kudhara, makagara yenyu muchingotenga chikafu chenyu chete. Muri kumusha kuna ma-expenses pamusha yemari yekutenga ma-medication kunyepa, munongopinda muSouth Africa muno kuno kuSouth Africa muno motenga medication yenyu modzokera, zvotopera. Vakawanda vari kudaro. Ndo zvandakandaka ndichitodawo inini, ndo zvandatodawo papa varamba kudaro kati alright, one wenyu ngaachiuya nekuti 2 vari kunoka. Musikana uyu paramedic uyu ngaachiuya kuno kuzikanzi mama ndove ndakatry kumuti auye zvakaramba ende handina mari yacho yekuti akwanise kuuya, handina sokuti iyeyo dai auya iyeyo ndaisiya iyeyo ndozoti kana ndaenda unozwa pavana unongozwa kuti apa uyu achandichengeta, apa ndichachengeteka, apa ndichadai pavana vako wakazvara unenge uchitoziva. Ndizvozvo I can't depend kumuroora because iko zvinoizvi madzikoma angu kana muri mu-comment section makateerera madzikoma angu mana mama kana kuti madzinin'ina angu, ngationesanei panapa, mama nadhedhi vakura ndo chokwadi. Zvinonakidza kuti munemiwo muvaone muchiti takumboenda kumusha kwedhedhi namama, they don't have kuti varime vapinde mumunda. KuZimbabwe let me tell you, vanhu vashoma havapinde, mafarmers apinde mumunda, mafarmers apinde mumunda. Anditi mama dadheti imimi apostle munogara Cape Town kungokudzai munotenga maplates enyu ekango makapuchi vanorimisa neizvozvo, iyo vari pamba pavakagara vachingobikira vanhu zvavo chikafu varipo kana vada zvokurima, but kungoita zvefarming iko zvino is the best. Vagere vanhu 2 mafuta ekubikisa mungambotadzi kuvatumirawo nesipo yekuwachisa. Makore avawandisa vari kuUK, let them come back home vachirozorora vari pamba pavo. Mama andinomo munhu mama vene makore mangani? I'm nearly 60. I'm nearly 60. I'm nearly 60. Saka baba daddy vane 70. Exactly. He's nearly 70. We are different with 10 years. And saka daddy vane 70. But munongoziva guys zvinoitika mazuva ano, kana ukangotanga kuti 40, imimi ma40s muripo makawanda apa, kana musinga exercise kuno 60 yani saka muti dedi ndoita sei ndasingaverenge makomendi, ndakutanga kutasa makomendi kuti ndipindure mibvunzo idahwa nevanhu. Saka mukatasa kuti iko zvino makore ano zviri kuitika ka 40 years dzakawanda mucomment section kana musingajimika mukagara pasi asina Debra Debbie kosei vachinyepa mwana wenyu Debra Debbie ameno pandanyepa andimuzive Debra vanyepa papi ngataure hanzi 60 she's still young. Aiwa guys, ivo ndivo vave kunzwa bhodhi dzavo, ivo ndivo vari kunzwa bhodhi vachinyepa but ivo ndivo vanonzwa bhodhi yavo guys. Vangani venyu ma40 years motodza kusimuka kana magara pasi mukasimuka matoti yowe vangani venyu ngatitaurei chokwadi kuti ukagara 40 years yoso ukagara pasi kana yowe kani asi une 40 years. We are talking about retirement age UK 65. Vanowedzera every year or 3 years vanongochinja. But dedi kuti varegedze kushanda manje vaende paretirement, vane mhuri inenge iri kudhipendawo navo, vane mhuri iri kumusha, vane mhuri vanavo vari munhu vari kutryawo, but vanodawo dedi kuti vaone udhedhi vachita sei. We can't tell you everything that happened behind the backs. Yeah, true. It's Facebook. Facebook mangwana toita kumafilm ndizvozvo
we can't say anything. We are just at 43 but the toilet. It's true, precious. It's true. It's true. Kutogara pasi kudai so munhu atona chisunga kudai so otowati yowekani kana tofuma gumo makumbo akazvimba utobvunza kuti makumbo ndinoshanda 11 hours or 12 hours kumasa ndinobva ikoko mai mwana ndinonwa maparacetamol ndaimbonwa mared bull ndakaona kuti akutondikuwadza malungs angu ndikati mheno zvaari kundiita mudumbu ndakastopa but ndinosafa paracetamol yacho haichashanda kwadhokta kwangu ndinopuhwa makokodhomo ndofa ndadhosa zvekutodaro zvokuti handichamuke handichakwanise kumuka kana kuita anything saka unonyatsoona kuti mimwe mishonga yatinopuhwa kuno kuyeri kuti mapirisi angu eblood pressure maimwana pane mamwe andinoti dedi musatore iri zvikati ndikati musatombotora iri ndakamboritora rikundaitona tinoita kutoudzana tega nekuti tinoda kuti ndisi kutozviuraya tega nekunwa mapirisi emuno tikuzviuraya sisimeri amene pane mwe mubvunzo here pane vamwe vanoda kubvunza here chitongoti vanhu vari kupawo opinion dzavo dzakasiyana siyana handizivi uyo akati inini ndine 48 makumbo ndanzwa uyo akati G40 is showing me flames hot flashes plus anyondoti handipekumendia plus tiredness. Yes, panongoti 40 so many things changes in the body, so many nikikiri kwanzi mirai muzwe mirai ndipine comment ish SIS MELLY ini ndine 5 years ndiri kuno but inzwai ndine 5 years ndiri kuno but ndava kudzoka kumba Europe haina kumira mushe muviri kurwadza ani muri kuona ende vakandinzwa ndichitaura pafacebook vanhu vati vakadhakwa vakatodhakwa ndinei ndakatodhakwa nekuneta ndakadhakwa nekuneta maisapoti yavo chikafu ndonosapoti yavo voice rako ikozvezvika vanongoti vatanga vaendewo ikudhakwa vairai pakudhakwa yakatangira pana mandla paipa nemboripopi yamandla goreriya vanhu vesoka kufunga ndakadhakwa asi handidhakwa voice rangu saka ndonita se ndingira SIS MELLY izvozvi yakashangandira ega ndizidhorebhore ndakangana ndiri maneiba but guys tingangoti kwanzi ngavashandeka munhu anonzwa bhodhi yake ndiye ndo papa pekuti munhu autaura kuti ndaneta katoramba chiti mama ngavashande kozongonzi vadona ndikunyepa here kozongonzi vadona SIS MELLY izvo ndo zvandakatogadzirira zvekutodaro nanhasi mugare mungazviziva ende front door rangu rinolokwa front door but mukati mefront door rangu mune rimwe door handiloke kuse mahwindo angu ese ndinovhara mbichana ndinoasiya arino kuti kana ndangonhuhwa kamuchazvinzwa ndotoziva kuti one day hatitaiti zvakadaro mune makore mangani mave kuuk mama mune makore mangani muri kuuk muchada about 13 yeah more than 13 yeah more 13 or more than I don't remember ndichatotasa passport ndio inotaura kamakore ndepandakaita kunorenewa muna January vanhu vese vangu varimo ndichitobvunza kuti nai from this to zvikanzi aiwa 13 plus 8 you know maybe 13 or makore ndiri muno ndichishanda ke yekumira nekushanda kuAgost ndakashanda kuAgost kwekuita kwokugadzira mapepa amunozoverenga aya muchiona ndichislota ndichigadzira kudai ndakamira 24/7 ini nangu ndakazvimirira I still feel kuti makavaka musha wenyu makashanda nguva yakareba last born yapa 25 it's time for you to retire and sit at home nemurume wenyu muchimuka na 10 o'clock musina kumanikidzwa kana kumanyisiwa muchimukaona 10 o'clock muchirisa tipoti yenyu muchimwa tea muchiswera muchidongorera zvitoro zvenyu muri pamusha muchitukana muri pamusha ipa muchikwizana makumbo I think that is the time yakwana guys I think it's amen totukana nadedi totukana maimwana kuti wasavavhani yoti vanenge vane frustration yawo ndine frustration yangu tikati saka vana vedu vakatatomboda kudzidzwa ende vadzidzisa mama nadedi akatukana zvekutodaro ende tichitendana zvekuti saka wadi waswera sei kuti chitombomuka makuseni muchigara pavheranda muri tu makangogara so muchingori nepeace of mind I think guys ameno indakazvimirira nka vabereki vangu vashutuka pamusha pavo nokuti vakavaka kudhara vachapagara rini pamusha pacho panozogarwa nani
I'm waiting for the day that God is coming. Ndakatovhura door vana vangu vese munhu wese anotoziva mahwindo angu mukatosvika izvozvizvi neamwe ndikakutorera mapictures akatovhurika zvekuti mukazongopiningura kudai munhu anotongopinda munhu unotongobuda muno maavhurike zvavo pekuhanzi haukwanise but munhu unobuda kuratidza kuti something is wrong. Ko saka dhedhi vanouya kana vaita off chete? Kana vaita off date vanouya all the time, vanotongouya vaita 1 week kana 2 weeks vodzokera, but iko zvinezvi pamusana petraki yatanga tichiri kusana naye izvi vakangoti shamwari kandimboshingira ndikabva apa ndodai kumhanya ikoko kunotowedzera futi kuti madi kumbomira but vari kungoshinga zvikanzi no you need to do something kuti tichisettle kana tasvika kumba ikoko totosetla. Handizvozvo tiziva kuti mose handizvozvo munosetla vanhu 2 mune muchingoteka chikafu grosa renyira vanhu 2 muchisa mune mwerumu ko muchingodlawo mugere muchingoitawo zvamunenge muchingoitawo muri pamusha muchitenderera muri pamusha penyu muchimuka makuseni muchinofidha huku dzenyu muchimuka muchinofidha nguruve muchimbotsorana mombota maoko motora woko kuitira nyama dziya dziya bhodhi. Hanzi neumbochemberedze kuSouth Africa dzinoshanda 70 hapana ati aningirira sofa fona sofa but guys chemberedze kuSouth Africa mungadzifana dzechemberedze dzekwedu kumusha chemberedze kuSouth Africa kuno kwadzinoshanda kuno kwadzimboshandise madhongi adzimboshandise madhongi chembere hakuna mashifts kuno South Africa anongoshanda kuseni na kubva na 7 na 3 o'clock otoenda kumba kwake. Andimaona muri kufananidza nani vanoshanda ku UK mumacheya hanzi 60 to 70 mwekati market not healthy. Exactly. Hatikwanisi kubhadhara nekuti pamba pandiri munoziva kuti 700 pounds ndo rendi yepano pamba handitka 700 rands 300 ndochi magesi yato 1000 hey yato 1000 ko chikafu hey ko chikafu ko mvura togara takatarisa na murume nemukadzi toenda kujobs ukaenda kujobs enda kuzvekomana university credit vanokupa 12 pounds vanokupa 15 pounds vanokupa unoita ine 15 pounds munonoona kuti muchatozotiona takutorwa mapicture tiri kuzvikafu zvemara omomirira supu inopisa pisi zvakasanganiswa zvinopisa zvokuti zvipinde mudumbu masikati ndouya ndonotora masoseji awo nechichichi kuti zvipinde mudumbu. Manheru muri kuda kuti ndiende ikoko here kana toshingirira? Shame. Aiwa, ine hangu ndazvitaura ndakazvimirira dzegaikumba. Ine hangu ndakazvimirira kumba musha kwenyu muchauinjoya rini musha wacho makaovaka kuti mugozogara muchiuinjoya muchazouinjoya rini? Ndozvinorwadza dhedhi izvozvo ndozvinorwadza dhedhi zvikanzi vanobva vanditi yawe tinoti yawe inini vati yawe dhedhi kana kuti yawe inini vanoti yawe zvikanzi saka muchazofungi tichaenda rini yawe takangogara tichingotaura yawe dhedhi okay alright. Nhasi chachena ndachindisana naandiselina nhasi ndachisana ndichiti andiselina vatiregerera vamalife zvikanzi SIS MELLY hamusi kuziva nyama dzangu kunoita kwadzakaita imi handiti vari kwenyu 20 years vari kuUK antika havana mbokura zvishamisira but nyama nemashifts enyama unoita yaya nyama dzinoneta vediwe hatidi kunyeperana nyama dzinotoneta mashifts enyama unoita yaya nyama dzinotoneta asikana muri vanhu venyama ima hamusi vanhu vanofidwa nefuel. Zoti kana ndichifamba murodhi handifambe kune zvimwe zvakangodokoka nekuti ndinotyoka anytime. Sure ichokwadi nekuti anytime ndinokodona mutabhu mangu chaimo ndinotosvika kana kumubuda kana kumupinda nekuti ndinotodonha nekutyoka anytime. You see nemashandiro andinoita aiwa handokuhisisai nokuti munotaura wani kuti imi vega vanhu vari kuUK munogamisira tokai kunoshandwa vedu vekara mukangoziva kuti munhu kana achinge atongokura chete bhodhi inochinja munobatsirikana asikana shuwa munobatsirikana hanzi apply for council house mahara council house ndanga ndina council house ikatorwa mama mandirwadza okay ndanga ndinayo council house pandakapinda muno ndakawana council house ndapinda council house vandaenda ku2 weeks kuZimbabwe vanda kuSouth Africa kunoona mwana wangu iye apostle vandapoizenwa vandagara about 6 weeks ndiri kuCape Town ndiri muhospital mapictures acharimo kunenge zvida kubhadhara kunoida kuti zvese dhedhi vakati kwauya tsamba mama kwauya tsamba ina handina mari yacho kwauya tsamba mama
imba iyoyo ne 500 pounds 500 pounds yekuti ndingadai ndakangokumbira hauna unokwanisa kukumbira muno muingireti 500 pounds munoziva kuti kunezvika pane vamwe amai vemuno muengland vakandibatsira ne500 pounds vandisina kubhadhara navo mari ndakavabloka nekuti ndanga ndisina nanhasi handina mari yavo iyoyo nanhasi vakanditaura kuti uchafa uchitambura but I know because handina mari yacho shame mai mugwagwa vanonzi mai mugwagwa ende ndinoziva ende vakandisa pafacebook kwese ndikatenderera kumafire kurewa ndakatenderera namai mugwagwa handina mari yacho ukandisa kabereka senditomba here ende chii muchitaura panapa tintegrewo basa mazano zvakandiomera makauya wani pano mukataura kuti kana munhu ane keara ndiyayeiwo vakandibatsira nemari nekuti ndanga nditori pakutoda muriswa pamwe vandanga ndichigara 4 years ago vakandibatsira pati kuti zvikanzi orit uchazoidzosa iyo chimbadzo chamuchataura ichi uchazoidzosa ya600 yakazobata kudodai kuti yakaramba mari iyo yakaramba mai mugwagwa iyoyona nhasi everyday pandinamata ndoti mwari ndiregerere ndoziziva ndakavabhuroka pandichawana mari yavo gore iroro wefa pandichawana vana vangu vese vanoziva vakataura nevana vangu zvanzi tichakupai mari yenyu mama tichakupai mai mugwagwa ivavo but takashaya kushaya unosvika pakushaya kokutika munoziva kuti ine handina kana hembe kozvizvi ndikuti kuboondoda kuenda kuhembe ndikati kubhoo muchandiona ndine njini muchandiona ndine chidresi changu muchandiona ndihembe dzekubasa ndichatosvika wedha whatever ndikati ndichatongoenda kunosvika kubhoo ndichandosvika amusina kana kuti hamudi ndinosvika aiwa svikai nyuma handiselina orit chimirai mama handiselina murimo mucomment section nemuya wamwari I don't know how you can do it tiwane 55 pounds yamama I don't know how we can do it handiselina but you can hear vakabhadha 10 pounds so vakabhadha 10 pounds ndobva basa rapera vakauya kwandiri ndikatotaura pano vachiti vedu weye munhu ane agency yake ndiyayeiwo ndawane kugara pamba ndoda kuuya kubhoo ndashayiwa ndikatoadvertisa pano kuti kana pane munhu ane agency vedu wei paiwo vanhu vakakura vane experience yekuchengeta vanhu hanimaona so we don't know now I don't know how it can be done please timu rangu riri kuuk anodawo kungowedzera mama vakabhadhira 10 pounds yavo kuti kwane 50 vane shungu dzekuda kuenda kubhoo havana kana kudresi ko joy ari kupi nai nditegerewo joy avasonere dress joylin nditegerewo joy kana kuti nini nichabva nedress kuno kuafrica handovapa hangu nichabva nedress kana team diaspora matadza kupindirawo apa no worries nichabva hangu nedress I will find a dress rekuti vapfekewo vafane nevamwe hazvinakidzi guys kuti vanouya vari outstanding vari kutaura asi it's not easy zvekuti vagona mama izvipa vanhu it's not easy kuti vangobuda so kutodza kuti vari kutotura munhu akatoremegwa sino kutaura naye kudiaspora manzo vachiti ndogara ndoga ndakandogara ndakavhura mawindo angu kuita kuti anything chinenge chaitika vanhu vagondionawo handimaona vanotogara vega vari kutodurura zviri pamwepo nyaya yekuti yatondirwadza sekuseka hanzi when is the function lulu is in Birmingham lulu hausi kuuya here iwewe it's in Birmingham hanzi what size is mama hanzi muri size ani 3XL zvokuuk musachemeka mukaona munhu akwidzira madzimai achitaura anga akutochema musacheme isusu tiri vana venyu padiaris panapa mama weaifamily ende takutarisai muri mama vedu animaona maproblems vanhu vazhinji tinawo but tisati zodi manje kuzwana mama vedu achichema ende hatidi kuzwana mama vedu ashungurudzika isati panapa patinoita kana ma5 pounds chaichai ikatobuda andimaona hatidi izvozvo where does she live mama hanzi munogara kupi South End on Sea. Wow. Westcliff. Thank you very much Lebu. Kure zvakadini kuBirmingham? Ndakambogenda pakauya yaSimba naTetilda kure but ndinogona kutora train ndokuenda. I was pressure pana ndakatoroka ndichiri kubasa kuti haiwa ndotora train ndobva dai ndasvika koko kuno kune maguguka unokugugura unosvika nokupinda mutrain wosvika. I don't know how many kilometers. Saka dress lenyu rapo dress ravepo Lebu handizivi kuti ndingati kudii
Yebu. Lebu, thank you, Lebu Tasha, thank you. Hanzi ndinogara hanzi I can post on Tuesday, right? Lebu, une WhatsApp number yangu anditi. Ndibate WhatsApp ndikupe number ya mama so that you can organize wakupe address kuseri. Anti address adzingopiwi vanhu. Hanzi kuCN kure. kuCN kwacho kure but vari kuda kuuya. Anti mona, she wants to come. By the way, muna diaspora kwa mune mchitaura kaku. Guys, imimi kana mchiafoda kubuda mchimboenda kwa mnoenda mama wakudza ipano. Kana mama akateera zvananda akateerera ini mama wati handina kwandigoni kana kuenda kupati. Handigoni kana kuenda kunotenga chinhu murestaurant because handina mari yacho. Saka panguva ino ivaona kuti mwana wavo vanofarira ari kuuya. Vari kusacrifice kuti ndinouya chete chino mukandidzinga ndosvika chete nejini rangu iroro ndendakapfeka dress rapo. Anoona? Dress rapo. Saka anoda kuvabhadharira accommodation guys. Hanzi I'll buy the ticket. And Selena, I hope you are taking the screenshot. Ashlyn tendai. And this you could tenda say. Thank you, Ashlyn. Marwaku zvakanaka. Ava ndo vanhu vanoropafadzisa manje vanokura ndo vanhu vanoropafadzisa zvokutodaro ndokunobva ropafadzo rako ziva baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Saka ticket rapo. Ticket is there, the dress is there. We need accommodation now and transport. Thank you, actually. We need accommodation. Murukuti kure saka vakauya iyo chipera kuma 3. She needs to sleep. Anmona, vozomuka vova kudzokera. Anmona. She needs to sleep vozomuka vakudzokera. No, it's okay, Tanya. Anmona. Saka if there's somebody else who's willing to offer her accommodation, arikuda kuwapanza will pay. My way. Clara, I'll pay for accommodation. And this Selena, I hope murikuita basa. Ndinotenda maskana. Hey, ndinotenda vedu endo kuti matayari askana. Vedu yakamara kumari ropafadzai vana venyapa. Mwari vana venyu vakuitirei vaitirei zvakanaka baba. Ropafadzai pavari kubvisa pese mumaoko muchidzosera zvakapetwa Mwari. Ndinotenda askana. Accommodation hanzi ndichabhadharirwa accommodation kwasara transport. Kwasara transport from where? Transport nebhutsu guys. Transport nebhutsu ndo zvasara. Transport hanzi in okay and transport hanzi 3 vanobva vakwira zvavo makuseni kana vaine transport yavo vanokwira makuseni vosvika kana vapuwa accommodation yavo vosvika vogara kamurumu mavo muya anomaona vozvigarira murumu mavo vozoenda ku uyu mani hanzi I don't live far from here, I need a baby. Mama paita basa panapa. Yes, paita basa for you. Yes. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Mwari makanaka, Mwari munoshamisa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Ashlyn. Saka mama, basa ili hanzi I need a babysitter. I don't mind. Busu zawanikwa. Thank you, Suzeni. There is ndadigonyinde munoziva. Ndinako hagai mose. Ndinako hagai buse boko. Kungo hagai so kungo irudo kungo munodigonera so saka bhutsu dzavepo accommodation chete ndo ya I'll send mari yebhutsu. Thank you. Vanotenga bhutsu vanosengera bhutsu vanoda. Thank you. Kana dress ravo ratumigwa hanzi ratumigwa neTuesday. Dress rikatumigwa hanzi vanopfeka bhutsu handizivi but rikatumigwa dress vanobva vatsvaga bhutsu dzinomecha ipapo. Andimona saka zvinenge zvaita tasara netransport chete. Transport from a place to Birmingham nekungodzokera chete. That day iroro vambokanganwa vambobvisa nhamo vambokanganwa whatever zviri is bothering ye. Whatever is bothering ye vambokanganwa chete. Team Chando munodadisa vedu wepi. Thank you. Team Chando munodadisa skana. Thank you South Africa. Thank you Zimbabwe, America. UK mama ndo yapindira pa UK yapedza masports. Yapedza masports. Team UK yapedza masports zvokutodaro. Yapedza masports. Lulu what Lulu watipa transport haufa. Watipa transport haufa. Vanhu vakawanda hadzina Lulu ndogara kure. Vanhu vakawanda kune vanhu vatobva kuAmerica Lulu. Vanhu vari kungobhuka mudhuze imomo. Padhuze ipapo pane mautozopo. Kuna vanobva kuno naAmerica, kuna vanhu varikubva kuno naIreland uko. Scotland. Vari kuya kuBho. Ndigoni kutenda ima Diamond. Ndigoni. Imari saka chitima chini chinoita mari train yenyu kubva koko kusvika kuuyu kuBirmingham kwacho.
kuenda my diary is driving from sound and on C budikira alright pari madhiaries ari kudriver kubva kusound and on C kwacho Westcliff moza train inochinja every day saka zvinodependa nezuva iroro kuti but ukabuka online ka kuti ndichazoda kufamba musi wakati inenge iri cheaper than kunotenga patrain station. hanzi mari yatumirwa thank you hayaita mari ticket indeticket handi okay ndafunga ndetrain indeticket hanzi yasendwa dududizesclof mari yeticket yasendwa handiselina mari yenyu yeticket yatosendwa mari yeticket yasendwa dress riri kutumirwa netuesday she'll book in advance okay Westcliff kwete sound end Westcliff on C ndokwavanogara on C Westcliff on C vanhu vazhinji vanoziva kuti musouth end vanhu vese vanongoziva kuti munonzi musouth end but mune madepartment kune kunonzi kuShuberry kune kunonzi kuLee kune kunonzi kwakati kune kunonzi kwakati inini kunonzi kuRochford zvakuri kure kunhu kwacho kwai kona anoshanda kunonzi kuWestcliff on C hanzi train ita 85 pounds nereturn to Birmingham. I don't know. Hanzi I need a number. Ashi ndikapedza panapa unoya kuWhatsApp ndokupa namba dzavo. Ukaya kuWhatsApp ndokupa namba dzavo mubva mataurirana. Ukaya koni unoshanda uchibva kuBirmingham. I work on Westcliff free train. Inoita 85 pounds return. Oh, I don't know. Ndakaenda paye pakauya maichisamba na hanzi gogo vaina sekuru aiwa sekuru vari kubasa zvekulive in sekuru vari kubasa kulive in oyo hanzi nakoni ndogona ameno ndowabvunza but havasi vanhu vevanhu but ndogona kuwabvunza but thank you for putting a smile manhikikiri team diaspora thank you for putting a smile on our mother's face. Thank you very much. Thank you very much. All right. Number is 064. Haingaiti one tick. To blue tick. 064 label. Let me send it to you. Remember to send the number. Maite yenyu vachikanda. Number. Ndi vangu na brother zvatwa ndichauya kuti nemwari shame. Unoziva kuti nenyaya yedu yemuna November kazvinhu reserina ndikukuda kuseri shamwani hanzi sekuru can take off wambofurwa nemhepo hatizivi kuti sekuru vari kugara kupi nai mama kuup north vari mulive in ndinogona kutaura navo kuniyene ndekupiko mukatodza nzvimbotozokuziva kuti kurewo nekuningikiri neku-Birmingham kure futi ipapo manje mamepu ndingakunyepera isisi meri ndikataura pano kuna dedika ndogona kukunyeperai zvekutodaro zvinoda ivo vandipa postcode ndokutupai mimi zvinochero mukatipai nzvimbo dzazvoshanda sei dzangu indakadongofana nawo nevhizimire ndopandiserina kuti vazokuti dedhi vari kupi kwanzi kupi kunonzi kuup north kwacho ati zvakuti andiserina ndo vachapindira papo alright kuna dedhi alright nokuti ini ndikadaro kandienda kutokunyepera andiserina zina Clara ndibatei ndite booking advance Clara I hope you are coming too. I hope I'm going to see you there too, Clara. I hope I'm going to see you too. Magitara adeti nemakeyboard magitara adeti anenge achingoya pano achizoti saka ndichaenda kunotambisa postcode magitara avo anouya kuti postcode yandakatumira gitara radeti iri kuenda papi saka dedhi anoridza magitare dedhi anoridza magitare no amakadzizvidzidzisa wega okay zvivana kigwavo vakura vachingotandara havo rumba person yes vachingoti ndende kana tiri pandosati unotukirana katotsamwisa navavo kuti ndendandandamagwisa chispika ndongotsamwa ine bodho mushuwa
diaspora ine stress chokwadi. Ukaona dhedhi vakutenga zvimadhiramu zvokuti vangoti ngongo vachiridza vamwe vanenge vabhoeka ananga zvokuita. Vanhu vese vari panapa vanozovamba panguva zoti mumagedhi vanenge vachingorigavo magitari avo. Ndakuzodiko vanozesa macheso dhedhika. Aiwa, hazina dhedhi. Listen to me, Sis Mary. Hazina dhedhi. Kumba kwedu kwedu kitchen yanga iri kitchen yako iyaka. Ndokuti atoda kuisa malessons ekuti toisa magitare nemakeyboard. Vanga zvimwe zvese zvakatorwa nezvimwe toisa popo vana vodzidza kuti ngiti ndikati no problem but kunzeyo mangu zvezvinyaudza but ivo vanenge vachitozvifarira. Vana Zaireka vakaenda kuZaire, don't forget vakaenda kuZaire kugold mafia vakange variko vakaenda kuZaire gold vakundiseka simeni vakundiseka unagona dhedhi yangu kuti vachidzawo magitari avo kuti asaoda kujoina bhendi ramajesu kai. Adhedhi vane basa ndeveZaire. Kana music yeZaire naye mama ndeipikira zviya. Ndana Zaire ndo Lumumba kana Lumumba. Vana uyu Lumumba uyu Zaire ndo. Saka Simeri mwana mudiki. Vandati Zaire vari kuziva zvandikutaura. Zvandangoti Zaire vanhu vari kuziva maold age angu vari kuziva kuti Zaire chii. Mama handizokumbirawo account number yenyu. Account number ndotokupa imi Mrs. Mary mozopa vanhu. Chize ndopa kuseri. Ndopa kuseri. Ngandigozopiwa ndopa kuseri account yacho. Rumba wapedza Mrs. Mary apo mhina apina pakati rumba. Rumba ndo Zaire. Zaire ndo rumba. Osaka vanenge vachitambisa chiuno here dhedhi. Havatombogona kana munoziva kuti mina ndimbosekesa vanhu vari panapa. Kumba kwanyika kune ndiri padhuze neRose Crown yainzi Rose Crown paiya vanhu verumba vatiri muZimbabwe mati anzazani gindikini ane zimota zihombe amena ipa kuriro iye zihombe yakaimwana baharare. Vanofouya mumba umupinda mubedroom mamataamedu manje please vana vangu ndiregererewo zvezvekubedroom yakwamama ane zimbo mwana vachitamba vanenge vabva vanoziva kuheadfood vanenge vabva kuRose Crown City. Sorry, vachitamba kuti ane zihombe achikutarisai. Ndakutokangana mozwa nedepression ka unokangana hombe wapita manje mumba apo mari wani maimana ndakaneta ndatoneta nekuchengeta vana ndaita darara apo munhu akuya akadai kudai wakabata havo hombe ndaingovatarisa vakaenda kuti mwari vanenge vachizvifarira havako chakaipa chii vanenge vachizvifarira negai kana vakatoinini zvakafanana vakawana new hobby kumadrums antivi munosora pamalaive ima anti mutikangoti ndinge muripo ndo hobby yenyu yamakawana ivo havazvigoni vanozvitira zvamagitari avo vanenge vachita zvemagitari avo vanozvihombe ndaitsamwa zvekutora ndikati baba avaka saka zvikanzi ndozvokubvunza makwa zvikanzi panga paine bhendi paRose Crown ranga richiita vanhu vachitamba nhingindi yanga uya mheno ye muimbiri anenge akafa mheno vanomuziva munhu iyeyo kana dhedhi vauya mumbovaudza pano palaive vambotiimbira iye ane hombe
ayo iwo vanozongira pati yodhindindindendendandika madrums avo vanokashita iwayo vanokuitira havanyari manje ndo kutaura paraiti kunzai mai mazove vanomboenda namai mazove paraiti vanoita namai mazove paraiti vanotaura namai mazove vachitaura kuti ndo munosvikanzi ne hadden mind even cream soda or whatever aiwa asi ndafara zvangu ndafara saka izvo zvino vatombofona here nasidedi vana vane tiri kuwhatsapp group katotaura kuwhatsapp group muri muwhatsapp group mese right ukoko kudiaspora refamily idini ivo nevana vedu tinenge tiri pafamily group ende manjiga vanongoti varivongoti ona chimbacho chaturikwa icho vanondiudzira ndikati shit obva vaneva pagroup vacho voti obva vatoti daily news morning prayer ndotongoona ndakutomuka ndakutonamata ndakutonamata saka musoro wenyu wakaita sei mama kudbok musoro wenyu mutaanawo wakaita sei mune chii mune bvudzi handina shoti ndakagera zvese zvese ndakagera ndinotori neshoti ndanzwa nekuapraya chebe yeye chebe kuti rikure ndanzwa nekuapraya chebe ndikuapraya chebe zvangu itori pana mnaindi muri live ndatokuratidza itori pasaidi bangu every 3 hours nedepression aiwa ndikuita tigokutsvagira iwiki tigokumbira tichakumbira anosona mawigi akusonerewo wiki yekuzopfeka kwete kumbiruka here tinongoda ngurukwa mafree head inoenda kumashurai zvewigi izvi wigi yakanakira kuti kana mofamba kamunongokanda musoro kana muri pamba mobvisa kana mofamba mopfeka mokanda musoro handidi kuzodisappointa munhu aita izvozvo unongodugiswa zvinoenda kumashure right hamuda kurukwa ini hazvina handisiya hanguva vanoruka kunona diaspora peji tisimeri vanhu vari kuti gogo ndine peji inonzi beauty family mambo nge musotaura ikoko inini beauty family page matongoti mhoresa ikoko beauty family page harina chandinoita hanina ndingoriko ikoko ingori peji randakavhura risina chandinoziva chekuita naro aiwa ingotonegore nehafu ingochengetai peji renyu rakadaro muchazorishandisa aiwa ndafara kuti madhiaries aita kuti dream yenyu ite come true yekuuya kubhol yabuda ndafara ende ndakatoti ndichatokuenda chete ende ndiye ndine jini nene ndichibva kumasa ndototora treni ndobva ndatopinda ikoko kana whatever kwandiri kubva ndototora tendo nosvika boka handina hembe yacho handina hembe dzangu dzese dzakatorwa dzese kana zvimunosvika iwo pabhoro vapedza red carpet yako ndobva ndati pfei ndiri mukati kohembe dzakati ndiri kutendai kohembe dzakatorwa nani tichakutaurirei kumwe kuseri kuti zvakatorwa zvese ndataendesa paproperty yese yakatorwa nehembe dzese dzakatorwa taendesa patinochengetesa punonzi kunochengeteswa zvinhu kunoko kanga watadza kubhadhara vanotora varasa panze shame saka zvakatorwa zvikaraswa panze zvakaraswa makati kudzokera kunononga zvinhu zvenyu kunononga hembe dzenyu aiwa monalisa vari kuti pavaitaura vanga vachiri kushanda pavaitaura vaishanda time iyoyo vachiti kandikabva kubasa ndodai handina hangu hembe asi ndoenda kubhou basa ndobva raperazve saka vari kutaura pavaitaura nyaya yekuti pandachienda vacho vari kutotsvaga basa ndakatombotaura pana pa 2 days ago chiti veduye kana pane munhu ane agent pana mama vedu vari kutsvaga basa ari kuuk vane experience vapeini muna mwaesatawanda dedi vakatenga traki hombo yes there's true dedi vakatenga traki hombo ende handisi kunyepa dedi vakasanda moziva kuti varume havataurire vakadzi vavo zvavari kuita pofoti I'm going to do it Yahweh vanonditi Yahweh I'm going to do it Yahweh I'm going to do it dedi vakatenga traki itoriko kuZimbabwe ndosaka ndazvitaura pano kuti ndikanyarata mwana wangu ariko akabva kuCape Town Apostle
kunotambira kuNamibia iko nei tichiri kubhadhara vachiri kubhadhara chikwereti chekuNamibia traki yagarisa kusvika mwana mukomana apostol vaenda kuNamibia kunotora traki kusvika traki yakaita hamene 14 days iri munzira tisina kana petrol kana chinhu tikati inenge handitobhurino wandina ikasvika iko nei traki yakasvika ikatadza kusvikupinda pagedhi chaipo chaipo tete vakarwadziwa vakapinda first station traki yakugona kupinda neback door yonofesa kunhikinoko kumasabhabha ikati kwati yopinda yakupinda iko nezvi traki iyoyo kunotora vanhu kuairport mbare musika truly speaking I don't know that I don't know traki iyo ndikati date dai makandibvunza kuti traki yakakura kudai ndakati aiwa mutora idiki zvikanzi ndoya ndiri kudai iyo ndoya ndaendesa vakatenga traki saka saunoti ndidzosendinyepe kuti date havana kutenga traki aiwa traki date vanayo ndipanze vanhu vepafacebook truly speaking mwari ndinotorwadziwa date vakatenga traki this time, thank you very much. This time, murume yona, he is trying. He is trying. It is trying. Ndikafana nzara mai mwana zvinongodzida kutumira 10 ndakutumira 20 ndinoita naye kuSandbed komana ane 10 ino kuSandbed ndinoteka zvandinogona ndinotumirwa nadete ndine mwana vari kuno mai mwana vakati mama ndinozvisiya kuti marwadziwa ona iti 30 pounds ndakutumirai ndomanya futi ukaregedza kudya muno muengland ukaregedza kudya unofa saka 10 pounds imari yakawanda here mama inotenga chii 10 pounds ndinowatenga 1 chicken nekaraisi kadiki alright ndobva ndauya ndocheka chicken yangu iyoyo ndoisa madiki karaisi kangu kachona nekuti ndiri kugara ndega ndopota ndichingokabika kadiki kanofuta izvo ndiri kutofunga kuti nezvino ndandiri kuhaisiri ndakatenga derere nenhanga ndakadenga derere nenhanga 7 pounds saka nezvo ndakadya derere ndakadya derere ndakahwira derere nemhiripiri saka vari kugona zvava vachitumira ma10 pounds nema20 pounds vari kugona zvisingaiti aiwa vari kuzama tete vari kuzama we love you mama isusu semadhairisi we love you so much. Thank you. We love you so much. Vani negative zvenyu garai negative but vari negative vanonetsa hamungavagoni nokuti ivo havazivi kuti life yekudiaspora kuti yakamira sei. Isi tinoiziva tinotaura nevanhu vakawanda variko totoziva kuti zviri kudiaspora zvakamira sei. Pamwe vanenge vada kundishingisa kuti regedza kuchema iwe pindura mameseji vari kuda kundishingisa I don't know kuti vanenge manegative message vanenge vachida kuita ndite sei. Aiwa tinokuda isu mama. So ndafara mama musakangana kuti muchidona paka mubve mandinyorera account number yenyu yayo kuita kuti ndipe ari kuida account number kana ndiana tara account number ndinyorera message WhatsApp munhu atada account number ndisazokanganwe andika nevari kuda namba yamama ndobva kupai namba yamama trakika kuti vana vararame traki first kuti vana vararame vari kuAfrica traki riko vasukuru vasukuru kuAfrica ndakurarama ndatoneti mhandara mai mwana chaakutosvika 10 years chimuzukuru chakafanana neni zvekuti mukachiona munongoti yowe ende apo chakabatwa nendikineko kuSouth Africa kuti hatikupei mwana takangoti yowe tongomuona pamafacebook chimwe chikoma nachitobva kuti hatikupei mwana kwanzi hamuna kuroora hanzi naJustina next time muende kunonzi kuIceland munonotenga bag rechicken thighs for 3 rand 3 pounds rice nezuro nezuro chicken yakuda 5 pounds 6 pounds something ikoko 6 pounds not Wednesday I was there Wednesday mukatitenga sagara chei andina kutenga mafridge meme mamusina mamine tightness achita 6 pounds chicken chayo chita 6 pounds and izvozvo kuIceland ndandiri kweni Wednesday mama kandibata 10 pounds aiwa ndasina kubata 10 pounds alright ndakabata 30 pounds yekuti nditenge chikafu chemwedzi wese handitika 30 pounds imari kumapounds kumaranzi kaimbi mwedzi wese imari kumapounds
pounds 9 kumaranzi mwedzi wese. Siyana nazo sisimeri. Vanatenga chingwa vanatenga ndakaenda kunyama ndikaona kuti handisvikwanisa chicken yewati pork wati zvazviriko yakaitoita 6 pounds. Enda izvozvi kuIceland, South End. Nandiriko kwayatangira vandabva ivo ndatenga yogurt. Ndabva kuyogurt vandaenda kuseri kubva ndatenga manoodles ekuti ndinongogona kunhugira zvese zvanenge zvakasangana. Vandabva ikoko vandatenderera kuseri kwachona uko. Kuseri vandatenga majuice aya anodhairitwa aya emunhu asinganaki aya vandatenga majuice angu vandatoti mukombe wacho ngouchipfuura nekuti zvimwe zvese zviri kudhura vandabuda. Vandati nekabhegi kangu netunhu twangu munoziva it's 30 minutes to walk from High Street to where I live. Ndikofamba ende ndofamba. Naiwendi unogoti dzirikose sei iyo vakati vatotaura vatokudza kuti ndoenda ndinaenda ndonotsvaga mari kuti nditenge chikafu changu chemwedzi. Kureva kuti vanotoita zviripo. Vari kuita zviripo. Ndaende zvinoizvo ari kutaura ndaende kuIceland yanga iri 5 pounds 6 pounds something. Vari kuita zviripo panguva iyoyo. So Wednesday. Ndakaenda chicken iyo ndaitoda kunotenga. Ndichaenda iko nezvi ndikawana futi ndichaenda Salisbury. Maybe yakachipa nokuti ndaimboitenga kuSalisbury 3 pounds something chicken. Ndoita in 4. Handigoni kudya 1 piece yangu ndendatopo pahalf chicken. Saka half chicken handizodya kamazuva ese, handigoni kudya mazuva ese. Musi wacho ndoti ndine flour yangu ndoita chimodho changu ndonwa netii, ndine chingwa changu ndakatenga chingwa changu majarini ndakatenga yesterday ndonigigina ndodya chingwa changu. Ndinobhoilisa nyama ndakabhoilisa bacon ndikatenga bacon ndinoiomesa kwamuna friji ere saka ndaita chingwa changu. Kwaona friji riri pamuno munofenda ndine friji rinodaro. Kwasaka kusa friji munomesere bacon. Kunguna kudya zvekumusha taneta nezvekudongorera mufiriji mufreezer. Ndine friji hombe, freezer hombe. Ndine 2 mafridge ane freezer nefridge nebig freezer because I was someone before. Ndizvozvo. Handina kupeka ndichinazvo nanhasi. Saka kutenga chimodho kuda kuchida here chekumusha. Ndaneta nechingwa mufunge chingwa chaicho chinorwadza mufunge kungoti temu chingwa mai mwana unotora chimoto mai mwana chimodho mai mwana ubva waisa chimodho chako ubva watora robros yako yandakagirwa 3 years yako ndogochigarira ndogodya amundo chandinoenda kuenda kutoilet kunoita weti that's it. Okay. Nokuti ukaswera kuchizofunga SIS-MELLY tinotofa. Chingwa chemunhu unofane stress ufunge SIS-MELLY unofane stress. Ndo mararamire atiri kuita mai mwana ndokuuya kwakaita Debbie kana pane vasingazivi ndokuuya kwakaita Debbie. Maita yenyu mukoma wangu Sicilian maita hanzi ndokumbura mundipe madetails enyu da kuordera chikafu online food delivery kumba kwenyu. Wow. I don't have a problem. Ndichakupa zvese ndokupa zvese kuseri SIS-MELLY address yangu nezvese. Maita yenyu Sicilian. Ndokupai. Vatengerewo zvinonaka vambozvipidha vari kumba kwavo ikoko. Sicilian ndikutraya ndisikuvaona. Vakapinwa apa vakanzi Lilian Ziwai. A very good lady. So. Aiwa. Pakapinwa Lilian Ziwai. Max Masibanda. No, pakambigwa Max Masibanda. Ndofunga yanonoka kubva kwamunhu kunoku yakapinwa Lilian. Iko zvino zvomuri pamba munobuda kamuchimbotenderera just kungoteka huku muchitenderera mudhuzemo muchifamba kuti makumbo enyu. SIS-MELLY. Munoziva kuti kusvika pamvura 3 minutes. Muchifamba shoma neshoma. Munoziva kuti ndati kusvika pamvura 3 minutes away from my house. Pamvura Seafront. Okay. But I never been there for 3 years.
Ko munofamba kamutetera kabhodhi yenyu mamhaka kuti muite fiti murambe muri fiti. Thank you very much kukunditaurira izvozvo nhasi ndichatotanga kuzviita. Mangwana makuseni muchimuka kuna7 mupfeka tirefuti yenyu mofamba moinda kunosvika kusika kwomodzoka ani maona everyday muchidaro kusvika majaira kuitira kuti bhodhi mabp nechichi ropa renyu rirambe richimhanya mubhodhi musangomuka makagara. Ritsimhanya ndicharambe ndakagara handigari though but though handigari ndinobuda mai mwana ndinenge ndine maappointment kana kuti kana ndisiri kumasaka kunoenda kujob center unoenda kunonzi kujob center whatever ndinenge ndichifamba everyday ndisina mari ndofamba ipapa naikudza ndaifamba ndingafamba vanhu vakandiona ndingoti maiwa kwakanaka here job center ndichienda kujob center chidzoka izvi zvinezvi mai mwana vanhu vari apo pauk apo ndakapuhwa ndakaenda Wednesday kujob center ndakapuhwa skani yekunotsvaga basa kujob center in High Street muSouth End. Ndiri kumbira ndosikana seiko pafoni pangu pakanzi ndisikane chipepa pane ndakapuhwa chipepa manduwe ndatoshaya ndatotinya foni yangu ndochisikana sei ndashaya. Aiwa vandichapa namba dzenyu vachakubatsirai pafoni kuti musikane vaya vanga vachiti namba varikuda namba dzenyu vaya ndovamozobvunza hatizvizivi ndochazokubatsirai kuti munosikana sei izvi zvenyu. Ndakambozvisikana before pacovid paipa foni yangu wainensi chiko atiriko nai wow muchazviteedzera zvanatendai here izvi. Aiwa anga ataure zvaanoda kana munhu auya pambwa atandirwe auya pavanhu atatandirwe mbwa. Guys ndokumbira kuti tiite chimwe chinowanika guys kana tine munhu mukuru achitaura panapa I think message is not new kuti kudiaspora munokuziva kuti vanhu vanorarama sei kudiaspora handi nenyaya dzeloneliness. Mamwe macomments atinoisa they are not necessary handi muri kunzwa they are not necessary. Panapa panouya vanhu panapa pahospital guys panouya munhu wese murwere weflu murwere wenzeve murwere akaremerwa panapa ndo pabus stop ndo paclinic pachona. Allow them to say whatever they want. Judgment try uko andimaona try uko judgment panapa basa redu. You just come here and you listen. If you don't have anything to write or to say just keep shish. Captain T vanondiziva Captain T vanondiziva hazina captain ndokumbira iyo captain vatokumbira vari kuda namba dzenyu vari kanzi ndokumbira namba dzenyu ne phone number kuti Sis Melly Captain T maititi muno muSouth End pamba pangu iri 3 minutes away kuenda pangapo ndakaenda mumai mwana ndisina kana hembe ndakapfeka chijuzi kudai ndichakutumirai ndiri paCaptain T ndikatoona ndikanyemwerera mazino kusvika kundikandaona wakakuona here Captain T vakangonyemwerera izvozvo havari kundiziva havana kukuzivai muchata mwe zvinomuzitaurirana mozivana havana kukuzivai kuenda kunoti nemapfekera andakaita but pa 3 minutes away ndine chijuzi mai mwana ndakapfeka muchida kunoonawo muZimbabwe ave maititi vekuno kuAfrica vanhu ainde munoda imi vana venyu fiwa mama mwari vakuitirai zvakanaka sapoti yamunayo ka chero musina zvenyu asi sapoti yenyu yakakurisa kudarika munhu abvisa mari because munenge mune chido musina kana sendi kuti ndoda kungosvika panzvimbo ndoda kungonovaona vana vayo. Mwari vakuitirai zvakanaka mwari vakuropafadzei dei mwari vakupai basa mama mwari ngavakupei basa. Captain T vanosmaila ndikabva ndangosmaila ndikati ndoziva kuti free spirit I always see playing music yavo vachitamba page kwavo vachidini I always see hangu handisati namboita interaction navo but I always see she's also supporting a lot vanosupporta a lot Sterek I always see zvangu ndakatomuona one to one Captain T mufunge ndikangoti chove ndakafara mai mwana kunyemwerera kuenda puwa chibhanzi chipota mwoyo chicrenzi chiri muchiya ndakafara but havana kusaka zvangu ndini aiwa ndokupanda I love you too mama tinokudai zvisingaite mama wedu wepaDiaries mama weDiaries tinokudai zvisinga I think muri mama number 2 muri mama number 2 tina mama number 1 mama number 1 avawadza kufona vanenge vakari zii vari mucomment section vanosikamwa neni vanotengesa mafuta angu kuUK ikoko vanosikamwa neni vanotenga mafuta ikoko kuUK
ndimama number 1 because vakuri kwamuri vavo vakuri kwamuri imi mota namama number 2 mota namama number 2. I love you, Smith. I love you, Mama. Hey, wow. I can't wait to see you soon. Very soon. I can't wait to see you soon. Motoona mama Doni zvatoita so onai zvaita dress rapo ticket rapo accommodation yapo zvese zvasorted vana venyu padiaries ava vamira 2 minutes vanga vapedza masports saka monyatsa uya henyu makasununguka mwari vanga vane chinangwa nezuva renyu ranhasi. Alright mama murarepo handitika. I love you. I love you too, Mama. All right. Continue, bless you. Can I pray? Yes, you can. Yes, you can, as usual. Mwari baba, mwari mwanakomana, mwari mweya mutsvene, ndasimudza ruoko rwangu rworuboshe neundoshandisa ruboshe baba. Pindirai baba kune vese vabatsira. Pindirai kune vanga vachiteerera. Pindirai kune vari kunyora. Pindirai kune vanotida. Pindirai kune vasingatide baba. Tinoda kukutendai. Makaunza muranda wenyu anonzi Mary baba. Makamuunza pasi pano baba. Mukamuzvara mukamuisa munyika yeSouth Africa kuti agobatsirawo nesuwo tisina chinhu baba. Ndoda kutendai vese vakabatsirwa nevese vasati vabatsirwa nevachazobatsirwa. Ngatirangarirei kuti kune munhu anonzi Mary. Ndinoisawo anti Serina maoko menyu vanondibatsira kuseri uko. Pindirai mukati meupenyu hwangu. Madhayaries ese handikwanisi kukanganwa. Munhu wese asiri mudhayaries ndinokuda sekudaro. Munhu wese ari kunyora ndinokuda sekudaro. Munhu wese ari kundiwisha ndinokuda sekudaro. Handinoziva usingandizive ndinokuda sekudaro. Kudana se tisingazivani kwakakosha kupfuura vatinoziva pamweya nepanaka. Tinoda kutendai baba. Tinoda kutendai zuva ranhasi Mwari. Ndaandisingatombozviwa ndichichema zuva nezuva. Iko zvinezvi kuenda kutoireti nekudzoka. Kuenda kutoireti nekudzoka kuti ndichazoweiko. Kuvhura madhoo kuti Mwari kana mweya wangu wapfuura. Pindirai baba vanhu vazvizive kuti handisisipo. Kana ndanonha Mwari foni yangu iri padhuze ndodhaira 111. Ndoupenyu hwangu hwandanga ndichirarama hwandinorarama zuva ranhasi. Ndinoda kukutendai. Chengetai Mary, chengetai vanhu vese. Comment section yese whether wataura zvakanaka kana kuti zvakaipa. Mwari vakuitirei nyasha. Tinongokudana kuti zvawataura zvisina kunaka ndinodzidza pazviri. Zvawataura zvakanaka ndinodzidza pazviri. Tinoda kukutendai baba. Rarei makandichengeta ini nemhuri yangu kwakasiyana siyana yakatatarika. Ndichengetei baba. Rarei makandichengeta. Chengetai ini baba. Ndichengetei baba. Handisive baba. Ndichengetei. Tinokutendai nekusingaperi. Muzita renyu baba. Tiri kuda kumbana. Tiri muya musande. Amen. Thank you. Tinotenda mama. Tinotenda mama. Thank you. Murare munyasha. Nditika murare munyasha. Bye bye. Right. Right. So guys, ndadzamirwa. Tachingoti edu tikuita live yababa vaya onai patazosvika. Tadzamirwa. Chitongoti panapa pa God always directs. God always directs. So ndinotenda saka regai nditaure netimu vana Clara nevese vanga vachikumbira madetails amama ndivape phone number and then they can speak to mama Seri. Ndoda kutenda zvakare musati maenda mesi. Ndigona handina hangu mashoko akawanda. Mashoko angu might not be enough, but God knows my heart. Kuti Mwarika handizoti ndingati kudii nezvamaita team diaspora team UK magama na fast mangogama. So mukati mama wedu vawanikwe vari panzvimbo sokushuwo chemwoyo wavo handiti maona. Ndinotenda mufunge. Ndinotenda hamene kuti pangafambiswa sei kana vana vavo vakatarisa dei maita kuti mama nadhedhi vauye vagare zvavo pamusha pavo vane traki ravo vanenge vachihasila netraki ravo vachichengeta zvavo zvipfuyo zvavo vachizorora peji ravanzi rinonzi beauty family vachizorora zvavo vari pamusha nemurume wanoti izvozvi ndikafunga kuti sekuru vane 70 years dhedhi vari mustay in ngadei vari kumusha kwavo izvozvi nemudzimai wavosho nguva inoichesha izvozvi. So vachitola zvavo nyimo nechibage vari pamusha pavo but vari mulivini. It's not fair guys. It's not fair. Nyama dzinoneta idzi dzinotoneta chite nyama zvikuru seiko kuna na diaspora kune kwakangofanana nekuno South Africa
nemajemu oyo atinodya kunoku nyama dzinotoneta. Hamuzooni isusu zviramba kusakara tichizomuka tichimhanya tichienda kumajimu tinogwa nezvibhasikoro tichidini. Unenge uchiita zvigwere izvozvo zvemakumbo izvozvo zvana bhipi zvana zvisawanikwe zvichikubata. Vanimoona. Hanzi give me a number. I will give you. Kukaya kuseri ndokupa. Maybe I do ndinyore pa public. Asi kukaya kuseri ndinokupai api. I'll give you the number. So guys, mwara kuite zvakanaka. Murare munyasha. Team Durban. Hey. Sisi Brett mune 6 madoro edu amakazotaura paya. Ndandigere ndatozvitaura pa live. Team Durban. Hanzi mboita live ye team diaspora vambodurura zvinovaremera. Yes. I think that's yes. Lizzie D, you are 100% right. Tino undermine mamwe vantu. Chingoti ava right ava diaspora ava right. Vakaremerwawo. Vanotoda kukudurura. Vanotoda matoto strangers sesu. Vanhu vasingazivi sesu, vasingazivi kungouya vosununguka so vosvika vachingotaura nyaya dzavo istangoteerera so. Animoona. So I think it's needed. That life it's needed. Kune vanoda zvavo kusununguka. You'll be shocked. Timu ratinaro panapa. Ndati tina mama vedu vahombe vatinavo panapa. Mama is almost close to 80. Mama. Andisati ndabvunza vari kuAmerica kuti vane makore mangani. I'll ask you tomorrow. Ava ndotaura vari kuUK. Havatauri asi vanenge vari mucomment section. Vanozikanwa nevanhu vanotaura navo stereki. Ndi mama wangu wechirungu. Vakura asi mama wangu wechirungu. Andimoona vari kuUK iko. Then mama number 2. Ndine mama wangu vari kuAmerica. Andimoona vari kuAmerica. Ndichavabvunza ndimbonyatsonati pakukura kwavo zvakamira sei paage. Ndine mama wangu vari kuAmerica. Andimoona vanori kuya kuWhatsApp stereki vanogwadzwa zvokuti dhiwa kuona vakasangana nepost nchituko vanoita kuaikona mani. Nasi vangu vachindipopotera nyaya kuti unodei kulive yandodei. Hemeli. Unodei kulive. Ndikati mama vana vari kusimuka tetatuka tisimudze patinoendauka. Zvikanzi handidi wona zvanga zvakuitwa nevana vaya mukomenzi chida handidi. Ndichinzigwa maodheri popoterwa kuWhatsApp namama. Handidi ndandiripo. Ndazviona ndikati ko imimi mamukangoe kuAmerica kuvanhu vakavata. Imimi kuitei pamhepo. Anomaona. Saka ndina namama wangu netimu rangu chairo back to back. Ndine backbone yangu chaiyo. Vana mama vakuru chaiyo. Nekuti zvikanyanya kuoma ndinochemera ikoko. Ndokwanoenda kunoridza mhere nditi vana mama ndauya. Okay, and Selina is calling. Hello. Hey, what's SIS MELLY? Naswera sei. Chaswera savaita havo kwanzi mama wangu akanyararika wasingataura kuti ndo zviripo wakabvisa 10 pounds. Vakataura vakazvitaura palive panemwe live pano but matauriro avakaita hatipana munhu akada kudzika navo vakangotaura kuti like matauriro avakaita live iyo iripo pana vakati ndakabhadhira 10 pounds yangu mwanangu basa ndobva rapera. Anowana saka izvo nditsvagirawo basa ivo kwandiri vakabva vachinditsvagirawo munhu ane agents ari kuda munhu webasa. Ini ndikanotaurawo palive ndikati vedu kana pane munhu ane agent rangaraimo mama wangu handakuziva kuti panga pane dzimwe nyaya dzanga dziripo. So indaitofunga semunhu ari mudhuze nemi pamwe chaya kwamuri wodi vozofilawo but mama being mama vasununguka kutotaura palive ipapa zvinova zvatovabatsira. Anomaona mwari avati vatauripo paonai kuti zvinhu zvavo zvose zvabva zvaita sorted ikawani. Regai ndichitaura kune vanhu vari kuUK. I think mama wangu achitaura nyaya yavo ndichiona makomenti. Let's not assume because someone is in the UK they know everything. Okay. I will stand up and say kuti I don't know everything. Ngavaende kufood banking, ngavadai. And when we talk sometimes ngatitaure ine mwoyo munyoro. Ndaona vanga vachiverenga makomenti. Ndaona vanga vachiverenga makomenti. Kutaura nemwoyo munyoro kunonyevenutsa munhu. Kuva muUK kwavarika hazvireve kuti vanoziva zvese. Vari kutoda kugaidwa. I didn't know whom you were speaking to until she started mentioning kuti Selina ndinotaura nemukuseri tine nyaya dzedu dzemuna November. That is when I picked kuti muri kutaura nani. Ngatinzwiranei tizive zviri kuenda munhu through that I know whom you were speaking
We don't know kuti munhu anenge achienda through chii kana kuti zviri pari zvinetswa zvii. Saka kana tichikomenta sometimes especially tisingazive munhu direct ngatiitei kunzwirana. I know mama and kana vanga vachitaura zvavari kutaura vari kurevesa and vanenge vasina kudhakwa shu. Aiwa vanenge havadhakwi. Ini mazotanga ndakatombovati mine makangodhakwa imi vakatondigumukira ndisingatomboziva but ndikudhara madize ekwaMandla so but ndakutora nguva mozapa patotaura kuti unojaja munhu usati wambobvunza kuti nyaya yako yakamira sei. I always regret zveshuwa. Vakazondivinga one day vakati nozati ndakagumukira wakanditi ndakadhakwa ndikati ndangotaura because ndaifunga zvikanzi handei ndisina kudhakwa ndopakazonditsanangurira. That's when I understood ndikati mama sorry mufunge ndaitofunga ndime makamwa ini handimozati kubvawo kwamakwa kuri kubvawo kwaMandla kuya. Saka vanaitoenda vamwe vakatomwa machitomwirapo saka ndaitoti mama vaingofarira kujena malive ndikati vakadhakwa vasina zvavo ndo matauriro avo havana kutodhakwa ndo matauriro avo vanenge vasina kudhakwa ende kana vari kukonveya kuti zvese zvana food banks zvandito havatozvizivi. Saka tikangotaura neunyoro nekuunderstanda munhu nekuti sometimes giving a person a benefit of doubt kana vachitaura nekunzwira kunenge kukanaka. But thank you so much for vese vastretcha hendi ravo towards coming to the ball. I didn't know that she had said it on live kuti avakangobhadhara deposit havana kupedzisa mari, but I'm glad she's coming. Stretched their head. A big thank you kune vasati vabhadhara mapedzisa kubhadhara maticket weduwe kuti asipo hapo. Aiwa Andiselina haikona vasati vapedzisa pesa yematiketi. Timu randataona rabudikira mucomment section maskana batikai kubhowo veduwe imimi honai hazvina sense, doesn't make sense. Tinoswera tese pamalive apa tichitamba tese handitika tichisimudzirana tichivaraidzira tichidini. Ndouyawo kuUK kwandinouya kahwani pamiliyoni yes kahwani motedza kubatika. That's not being fair vasikana. Mukauya dhero tikamboswera tese mwe muchizoti sisi mele tinovaziva. Ini sharoti aiwa ningiwo ndinomuziva andimaona. Hakusi kuUK hakusi kuti kandokwira munenzva ndichiuya every day handimazviona. Kunotouyiwa kahwani pa 20 years kana pa 10 years. Saka mukungobati kungoitawo effort ngoti but just to go and see vanombotandadza stereki mabasa edu achifambawo tina pamalive vachitisekesa vachidii chero tichimbotukana but hazvisi zvemagirajika ndezvepafacebook. Asi tichitodana nazvo kutodaro kungoonekera kudai so zvinongonakidzawo so. Saka guys bhadhara ema 55 pounds enyu muuye. Sisi MELLY chatiri kutaura kubhowo futi ndechekuti you don't need to be spending much for you to nigirikini kubva waenda out of the way unonzwa vamwe inzwai kuna maitoito yavo hanzi mabasa mashifti akamagi ukatora one day iroro ringabva rakudestroya upenyu hwako. Ukatora ko ungoti weekend ndambozorora ndiende kubhowo ndinona SIMELLY sewe hako mai vadhoitoi unobva basa rako rinobva ratomira just because wauya ukaona kwanzi mbuya akati Liza akati most people vanoda but nyaya yechild care ende mama wawana basa naini. SIMELLY, here is the question. My shift, what guarantee have you got that you wake up tomorrow to go to that shift that you are talking about? What guarantee have we got? We are only saying one day in your life. We are umboona now ufare nevamwe. Let's place the voices to the faces. Dzekuti voice atinenge chingoona. Ini nasisi MELLY hatisatamboonana. I'm looking forward to seeing you. Saka what is this one night? Inzwai Julie wangu veduwe, inzwai Julie wangu pano kwai kuyanjiro. Ini Julie ndikutofuka ndokatenga tiketi takakudhara ini. Kwai ndoda kuuya asi child care. Niko bakatedza shuwa itai plan yevana. Ndatowana nevanhu kudosvika kuda 6-7 kuseri vachingoti nai SIMELLY kwamutauri naandiselina. Let me explain about why we have said people can't bring children ikoko. Tirikuita it's a function yemanheru ichange ichi-involva doro. Kana munhu akauya nemwana kana kuti nevana vachipusha muprema vanhu vadhakwa zvavo munoziva mitemo yemuno yakangooma so. Saka we have actually preferred kuti musaunze henyu vana. And we have planned this event since last year.
Saka people should have been able to put in place the child care in advance, because it's not a function yekuti tangoti next month tikuitaka. Takabvira last year October November tichitaura nezvenhikirikini nezvefunction iyi. Saka vanhu vangadai vakagadzirira child care, asi rega ndichiti yango excuse kune vanoyamwisa hangu. I do understand kuti vanozozviita sei, asi kune vasikasayamwise aiwa child care makapiwa nguva yekuti mugadzirire. Kunyange tikati tikuita barbecue, unonzwa mumwe munhu achitoita excuse chete. Ngatiregere kuita maexcuse, hatina guarantee yemangwana. It's the first ever SIS MELLY's ball. Ndiri kutakati isusu ka gore rino kumakonzo anoita showere, asipo hapo haikona kuzokungura kuti dai ndakati ndinouya hangu. Takati hapana competition. Kana uchida kusonanidza masaga ako kuti aite ball gown, then do so if you feel comfortable doing so, nekuti hakuna competition. Competition hakuna. Thank you so much SIS MELLY. I hope pano kuball ikoko. Aiwa competition hakuna. Ende kuball takafanana tese, musazofunga kuti kune achanzi high class kana kuti wabatwa zvebadi. Vaudzeianisela we are all the same the day in question. Inchandongoziva timu rinotouya ndiri moya naagadzirira ndakakuza kuti mise matenesi muzvimabhegi because ndichakujambisai muchata. Ini ndinozvifarigwa pamapati, bvunzai vanhu kumapati kuti ndinodarika zvana zvidiki zvikufara pamapati apa. Ndinozvifarigwa zvokuti munoti yezvo nai Mwari. SIS MELLY kunyange vakasauya nematenesi avo, takarongeka to the extent yekuti munhu nemunhu achava neka gift bag kake, kana even bedroom slippers ekuti kana high heeled shoe yanetsa uchange uchibvisa high heeled shoe uchipfeka bedroom slippers. We have got so much in store for you. We are doing it according to us, not according to anyone. As we said, we are not in any competition with anyone. Ukakanganwa matenesi ekujaiva now, do not worry. My bedroom slippers anenge arimo mukagoodie bag kako. Saka not to worry about my tennis shoes. Inga zvakarongeka raiwe. Team Deben muri kutora manotsi here uko. Kwai kune magoodie bag uko. Ari maslippers mukati. Team Deben, are you taking notes? Are you taking some notes, Team Deben? Team Deben, because mukukurumidza kuita isusu tinoda kuti tinotenge zvamunoona tinenge takatogarawo tichiwacha zvamunenge muchiita kuti titeke manotes and learn out of what you will be doing. Imi munoziva kuti timu yese inoda hayo kuzvifarira. Imi munoziva kuti timu yese kune mapenzi kunoku. Timu yese timu rangu kunoku ndere kufara. Isusu tinoda joy. Tinotokangana musi wedu tinokangana nhamo kudzibvisa kuisa pasenda. Tinozvifarirwa amotiziva one timu yese. Motiziva one. Ever global ball. Tichange tichifara wedwe. Rumba iyi ndati tiri kuti munhu uya nedoro rako iwewe raunoda kumwa. Ndozvatakataura. Uya nerako iwewe. Chirega itiko kupai manotes. Team diaspora mirai tikupai manotes pa weekend iri kuyayo iyi. Take notes kuti mafaro anomira sei. Saka take notes kutanga nemusi weThursday, Friday, Saturday. Take some notes kuti kuno kuti nofara sei kuti kana tauya takufara zvekuno kuAfrica musazoshamisa kuti koya ipi mungozoti ndovaya because tenge tiriti. Asi SIS MELLY rega ndibva ndataura chimwe chinhu. Kuti team global, time is going to be very important. Kunonoka kuuya chete uchambomira panze until a certain point whereby you are allowed in. Kunonoka kuuya chete. Once the event starts, hamungopindi muchikonyahwaira muho. Munotombomira panze mozotaiwa kunzi. We can't wait. Timu yacho iri kuronga. We can't wait. Hey, gore rino. Amen. Anyway, until morara zvakanaka. Thank you very much. Gari mbotara nemukomongo ari ngopopota mucomment section. Koma British muri kupopota iko mucomment section. All right, iripo. Right. Team Deben, batikai. Team Deben, please. Batikai kubva nemusi wechenge chakachaya pa weekend iri kuyayo iyi.
team Durban batikai, team Durban batikai, chenge chakachaya pa weekend ndikuyayo chinenge chakatochaya anditika saka batikai team Durban anditi right. So guys marirapo tobatsana mangwana nditika team diaspora nakanganwa ndichauya nelive yenyu mumbochema panapa mudurure mucheme. Ndakambokudza ndine shamwari yangu imwe iri ku-UK uko yandongotaura nayo atitaure stereki but patotaura ndofunga kana zvarema anondifunga ofona anongofona ochema ndokuti ndisvika pakuti ndambokudzai anongochema ochema ogwiwidza ochema ndinangobata foni zvangu ndichimuteerera achichema ndoti are you okay onzi ndaraiti manje anomaona ndomusiya ndoti ora tichirara ndozomufonera mangwana ndomumutsa andoona kuti omuka kuenda basa chinda kubasa ndozotaimira after 2 days ndozomubvunza kuti musiya yava apa pawakachema parecent apa chichaitika ndopo uchindudza kuti pane zvakadai zvikaitika saka I understand very very much. Hanzi maybe after that toya muita family show toya nevana zvinogona kuita lisi zvinogona kuita timu riri kuorganiza ihope riri mucomment section riri kuona. Alright guys, saka tobatsana mangwana tibatsana mangwana pachikamu chinoteera team diaspora ndiri kurongera yenyu show yatichauya yekuti mumbodurura ndika mumbochema muchidurura mukoma wofuti mukoma nishe muri sei ndiri right ndiri kudoka namba dzagogo avo ndandichifungudza ndiende ndivaendere mangwana kana kuswera mangwana ndivaendesere chikafu ndokufanirai ndokupai mamacho. Okay, thank you baba. Alright, saka guys ndakuenda regai ndipe varoda namba musati ndakangana regai ndivape namba vese mutobatsana mangwana guys anditika team diaspora tichazodzoka neyenyuwo yekuti uyai muvhente uyai mudurure whatever muya muchidurura mwararapo. Salute you guys, love you so much, bye bye.